makatemba, shuva makatemba. Zvokwadi munosiwa makatemba. Zvokwadi munosiwa makatemba. Maswera seiko imi vanhu imi. Manheru mamukaseiko amuri kumatima nenyika. Salmonani ninjani? Dumela madekwana abudzi. Guys, kana ndatonyora kuti no under 18. Kana uri less than 18 chigara wabva, because the show yacho ndo saka yakatonzi Cherima. Ndo saka iri Cherima kuti tinyatsogona kuonana, kuudzana zvakanaka naka semadzimai nana baba. Handiti tiri pachedu. Saka ina handisi munhu anotaura zvinyadzi. Ndinongotaura chete panguva yebasa yakafanana neinoyi. Pashow pekuti ndikunyazoti munyatsodidyo munyatsonzwisisa ndopoka pandinongotaura. Handisi munhu anofamba achingotaura mastreet muzvinyadzi abodo. Kana iri nguva yacho yeshow ndo patinongoita izvozvo. Tichingopedza tidzokera kuunhu hwedu. Hanzi neumwe mukadzi nezuro akandiona kwadaka ndiri. Hanzi ndaitaura nemumwe musikana so asingazoti musikana uyu ndakambogara naye. Musikana yeye ndakambondishandira kwenguva yakareba about 2-3 years. Hanzi saka tinoti ndenchikuonai ihama yake. Ndenchikuonai pamashows every day. Kwa saka ndaitoti nemusikana mataurisana anoita SIS MELLY so I wonder kuti kumbeko kunogarika sei. Kwanzi ndobva hama yangu yayaseka ikati unoziva kwandaikudza kuti ndaishandira mwe mai kuRustenburg iko zvinave Cape Town uko. Zvikanzi unoziva pandaikudza ndaishandira mwe mai kuRustenburg ndiva SIS MELLY ava ndakakudza ndakagara navo 3 years. Ava atombokana kwai ndotoseka hangu ndichiona zvavanenge vachiita paFacebook kuti SIS MELLY kwai ndaivaona hangu kumba uko kwachiita izvozvi. Anomaona ava atombotauri vane rimwe side rekuti hanzi mai vanogona kuacta ivava. Vane rimwe side rekuti kana vari kumba kwavo so ungotoramba kuti ndivo. Ava kwanzi ndosaka ndakagara 3 years andina musi havatauri newe havaiti. Ndakabva ndaseka ndikati yes memory I know her. I stayed with her for very long time. Akabva achienda kuZimbabwe. Anditi akuenda kuZimbabwe pane zvanga zvaitikawo. Then akanonoka kudzoka kawana ndatsvagawo mumwe semunhu anodi anogara nemusikana. Hanzi ndakabva ndikati hanzi takatombotukana nenyaya iyoyo SIS MELLY. It's true mukoma Gordon. Very chokwadi chaicho chicho. Nditori ndine unhu 2, unhu hwepashow neunhu hwekumba. Musazofamba muchiti SIS MELLY vakafumuka vana unhu. Zvamunoona pashow hazvisiri izvo zviri kumba kwangu. You can ask whoever that you want akambogara neni anokudzai kuti takagara navava. Kumba munotopererwa kuti ndivo here. Anoona ndenditori mai zvandokudzai every time zvazviya. Ndenditori mai. Murume wangu muzati pane chamashows anenge akatarisa anenge achifanira kuti kanzi dei wakaziva ukaenda kuacting school because unogona kuacta. Anogara chindidaro ndikati it's too late. Azvichaiti kuti ndiende kuschool. So guys, ndauya nhasi kuti timbonyatsotaurana nyaya dzanetsa idzi. Nyaya dzekugumasa zviweti dziri kunetsa mudzimba umu. Vakadzi nevarume mumba manetsa. Andakakudzai wani musiya kuti ndichauya nelive iyoyo. Ndichauya nelive iyoyo. Senge toti reference panyaya yamakaona yamai ndivanzi mai anigara zviya avataitaura navo musuya mai nemurume wavo. Hanzi unoita sei nemunhu anokutuka zvakadzikadzika. Toya unoignore. Toya unotoignore kuti angosiri kutozvinzwa. Ina unambona chituka zvakadzikadzika here nhai Toya. Zvandisingatozivi futi. But ndakatoignore. I kept quiet ndakatoignore ndikangoti wow kure uko. Havana basa. Ndikanyarara. Hello hanzvadzi yangu mukoma Raymond, welcome right. Regai tange nekudzana chokwadi vadzimai. Ndakakudzai kuti if I don't come and tell you the truth andikufariri ndinenge ndichikunyeperai. Ndinenge ndisingakudi. Call me old school, I don't care. And yes, because I'm already old school. Kana wame kuma 40s guys sazvudza kuti uri mwana mudiki unenge utori old school. Antimaona kwete zvekunyepa. So tine vana vechidiki panapa vanomhanya ne50-50 mudzimba. Vanotaura tina handinzarwo. Ini ndine ese. Akabuda akadai ndobudawo ndakadai. Tosangana kumba. Regai ndikutsanangurirei kavanin'ina. Anditi losing end game racho iwe ndoonenge uri ku-losing point. Iwe ndoonenge uri ku-losing point. Because murume hana chaanobva. Anobuda oenda kutokusiya iwewe. Ende iweweka unosara ukatotambura kana kutoita the next boyfriend unogona kutoishaya. Antimazvoda kutoishaya zvachose. Murume akatoita move on wakangomira panzvimbo. Nyaya dzenyu dzekuti munonzi hamunzaro idzi. Ndakambokudzai nyaya dzemabedrooms anese, nyaya dzebonde idzi. Nyaya dzesex, nyaya dzesviro dzadai kunetsa mukati medzimba. Vakadzi we, ndinogara tema ndinokumbirawo nemweya waMwari. Zvinhu zviri pakati pemakumbo enyu zvasi zvenyu.
zvinhu zviri pamakumbo enyu zvenezvevarume venyu. Varume ava ipai varume ava zvinhu zvavo. Ipai varume ava makumbo ayo. Ndozvamakafambira. Varume vacho munovanyiva makumbo. Musowana kunyima iwo mbonisi dzavo. Munoya pana pamuchichema. Moya muchibongomora mhere. Kuti dai vedi we. Murume achikunipa bonde. Asi ndiwe akatanga. Kunza uko varume vashoma uko. Guys. Musanyepera zvamusora muchidzana muzvikona muzvimagrupu zvenyu zvamunenge muchidzana tanzi. Inini handabasa nemurume ndinorarama. Waona basa nemurume unotifunga kunopakirwa porridge. Kunopiwa porridge here. Kana kuti kunoda iyo chaiyo. Kunopiwa porridge. Munenge makuzonyeperana magrupu ndosaka Facebook relationships awanda. Awanda Facebook relationships muchingojutwa muchiro wa beans munachidarika mashurugu awanda. Simply because dei maichengetedza kwamakatangira chako kwamakabva vazhinji venyu pana vachitaura chokwadi mukada kubuda pachena. Makaningirira kuma relationships amakabva vanditi yes samwe makatambwa rafu is true kuti varume mashurugu anogona kutamba rafu asiwo vamwe venyu makabudira mumba pamuromo paharuna pasingavharune mununzi. Ana zvanondiita ungandidiwe kumusha kwenyu munoroya muri marombe dei nandisirini kumusha kwenyu dei muri musina kana mombe imi ndindakakusimudza iwe ndakakona usina kana bhurugwa ndakakona usina kana pendi yemukati ndikakutengera nemari yangu andinohasla mari yangu yechimadhumbe ndikakutengera pendi iwewe nasoda uchintaura sina nebasa rese vakomana murume anenge achiudzwa izvozvo murume anenge achiudzwa izvozvo baba vemba vanonzi baba vemba mirira simba guru ndiri murima because show yacho ndeye Cherima ndosaka ndiri murima ukaverenga caption pamusoro zvinokubatsira because yakatonyorwa kunzi Cherima. Unowana murume mukuru achinyavaidzwa kuita chimwana chidiki mwana mukuru anonyavaidzwa kuita chinhu chidiki kuitwa kunge chimwana chisina kana nebasa risa kunge grade R kana grade kana ECD achinyavaidzwa nemukadzi wakanobvisira mari kumba kwavo. Mukadzi wakaenda kanounganidza vanhu akati ndiye mukadzi wanoda kuroora uyo akabvisa mari akaudzwa mukadzi achienda kumurume kunzi amai baba ndiwe musoro wemba vana baba musafunga tiko zvino kamaenda scot free aiwa hansati ndangoti nditange nekuna namai tichauya kwamuri saka musanyanya kurasa inyu musike muchipembera muchiti vana mai vari kuudzwa zvinhu zvavo nokuti tichauyawo futi kwamuri. Ndosaka ndiri kuona zvangu malavhu nemalakisi ari kuita mashoma nhasi simply because ndiri kusika mugadheni dzevaning'ina vangu asi hazvina basa regai ndisike mugadheni menyu handichika. Kana ukaona malavhu nemalakisi asiri kumwayiwa uzive kuti wabata panonaka uzive kuti wadzvanya chaipo handitika pane wandapindira mugadheni pane wandiri kutaura naye and for that I thank you very much because ndosaka ndiri pano zvandatofambira izvozvo. Ukaona patodzvanyi matiramba makati zi zvinoreva kuti pane 2-3 vawanikwa zvinhu nezviri kubatika zviri kutaurwa panapa. Baba vakaunganidza munhu muri mukomana nemusikana mainyeperana dedi I'm going to respect you dedi ndichakupa rudo vamwe anga ari mavowels chewa wakanyora wega mumusoro mako ndichakupai rudo rwamunofanirwa kupiwa ndigokupai respect yamunofanirwa kupiwa ndigokupai muviri wangu nokuti muviri wenyu hausisiri wangu muri pachita muchitaura kudaro mangopinda mumba zvinenge zvakanaka the first 2-3 years ngatichienda kugore rechifo mai vapanduka mai vachinja mai havachadi nechinhu chavo pakati pemakumbo avo havachadi nacho chakunzi chinhu changu ichi mazamu chaiwo mwana chero akazvarwa hanzi handiyamwise mwana handitika baba vakati vayamwewo mazamu achitamba namai hanzi samwe mazamu angu handidi mazamu angu anodonha handitodi nemazamu angu anodonha mazamu acho iwaya akadonha charamba unoda kuti aramba ari musikana kusvikira rini handiti kana uchinge watozvara mazamu anotodonha unofanirwa kutomwisa mwana uyu handiti kana baba vari mumba vakutamba nemazama ayo vachimwa mazama acho. Vamwe vakadzi ndio vanotadza zvachose kutadza kuti baba vemumba mubedroom mumba munosatisfaiwa sei baba vemumba haatozivi uyo akadaro haisi mhosva yake nokuti hana munhu akamuudza hana munhu akamurayira kuti aiwa mubedroom kana wapinda unofanira kuita hurere murume wako kana wapinda mubedroom handiti unopinda mumachira wakashama handitika uri bedsuit usina kana pendi handiti usina kana bra uri barwe chairo handiti unenge uchishanyarika pamubhedha wako kuti baba nhasi vanenge vari kuti ndakaneta zvainzi vanoneta vana baba pepa inhema kana baba wakashama iwe ukapinda machira wakashama ukatendoka kudai ukagumisa ukaguma dako kudai so wotendoka futi wogumisa futi nechekumberi uku wotendoka futi wogumisa kumatako uku imi musanyeperana inomuka chete haitombofiya chizanzwa vazoti ndakaneta munotamba nechinhu chiya imi iwe unenge uchitoziva zvako zvaunenge uchitoita kuti uri kuitei
uchitendeuka nditi uchizvonyongoka ukadai so kana igumisa kudai kumakaroko hatinenge usina bhurugwa hodai onogumisa hatinenge usina bhurugwa uchivateverera uchinoguma pamubhedha ipapo handiti mazviona zvinenge zvichitoita old school tisu vaiva munoti hanzizvo muri old school isu zvedu tiri old school ka asi old school hwakatibatsira madzimai siyai pamuromo paharuna musati mapinda mumomo kana vada kupinda mudzimba umo murume haasi mwana wako murume anoda kupiwa remekedzo yake murume anoda kupiwa chinzvimbo chake sababa chinonzi murume musoro wemba ndogara nchikudzai iwe uri mutevedzeri wemusoro wemba iwe uri huro inobata musoro handiti musoro haungamiri wega pasina huro iwe uri huro inobata nekudzoredzera handiti saka nyaya yekuti munobayabaya varume unomudza nhama yekumusha kwake unotaurira murume wako zvawakanotsvaga makuhwa wakanotsvaga mumusha mavo ekuti mai vake vanoroya kana magutukana wakumudza ndoda kutaurirai munoziva kuti kurohwa kuri nani pane shoko harivhikwi kurohwa kuri nani pane kutukwa shoko harivhikwi vakadzi ava vamwe munotora zvikara varume venyu ava kuzvita zvibhodhoro kutora varume venyu kuzvita zvidhori zvimbobho chirume chako chiro chipfupfupi chakasvika apa kudai chiro chiri chimurume chipfupfupi chekuti chine gumbo rakadai diki rakadai handiti mazviona ndechako handiti wakamuda ndiwe handiti ndiwakaenda kwati ndokudai baba ngati ndade tinorona kumusha nhasi wakuona ubushimeni hwake nhasi wakuona kaudora kake handiti nokuti wakutamfamba uchiona vamwe muchitsvaga mafriends enyu muchinyeperana kumafriends enyu kuti kune mizvambarira yakazodai kune zvakazodai wakudza murume kuti une kadora iwe pakanga uchipinda mereji wanga usingakaoni kadora mimwe miromo yamunoshama miromo muchitaura muchidza varume venyu especially nyaya dzemibhurugwa idzi very sensitive kuvanhu vechirume mukatanga kutuka vakadzi muchipopota mumba vana mai muchituka vana baba kana varume venyu ava handimona kana iwo maboyfriends enyu wayo mapotential husbands enyu wayo munogovatukirira nezvemubhurugwa mugovaudza nezvemukati kuti une kadora iwe mwatokombeiwa kunzi dei ndakavata neichitofunga john ozonzi jokes pava paya ndachitamba because ndachitukana harivhikwi shoko achakuti enda kuregerera pati shoko riya richaramba riri mumwoyo pamunongoita sokuti makwanana chete anenge achingoti wakandifananidza naJohn iwe wakanditi John ari nani kana kuti panguva yebondo yoga anenge achingokudza kuti uri kunakirwa nendeka kuti uri kufunga John because ndiwe wakabudisa mashoko iwayo zivai mashoko ekutaura mudzimba ana amai zivai pekutaura muchigumira you are all over the place amuna pamunoti makamira panzvimbo amugone kumira panzvimbo mumba macho iwe ndiwa kutopfeka bhurugwa ndiwa kutopfeka jokira baba penti baba ndiwa vemukadzi ndiwa kutopfekedzwa pitcoat ukaona kamwe kakadzi kafufupika ari mucomment section umu kamwe kafufupika slender kachinda pane murume kusvikoti ndirove ndiurai apa kari kutaura nezimurume rubva kujimu rine masoro ma6 akadai mai mwana unondidiwe havazvonida ndirove ndiurai kuprovoka munhu kana morohwa motikaenda abuswa abuse ari kundiabusa wanga uchibaya munhu pamhasha uchienda kunoti kwanzi ndiuraye ungandidiwe hauna zvaunoita ndiuraye ndiuraye ndokutaridza inodzi chihera ini ndiri chihera hauna zvaunondiita iwe ndiri chihera ndiri mamoyo ndikatsamwa ndapinda ndosipinda murodhi ndisina bhurugwa uchiudza murume wokuti pane panotoleretawo kusvika anotaka achakutarisaka kapi yosvika pakuzara kapi yazara musi waucharohwa ndo musi wauchazoona kuti haisi nyama wotanga kuuya padhayari uchichema ndanzi ndiri kuabhuzwa uri kuabhuza pawaimbayabaya pawaimudza zvemubhurugwa waiti asi munhu here hanzwi here ndikutaura nevakadzi vechidiki vakawanda mucomment section munozviziva munotozviziva I don't even have to pinpoint you because I don't know you but you are there murimo mucomment section dzorai pamuromo munowanza kutaura baba vanoremekedzwa sometimes munhu akauya achipopota munhu akauya achitaurisa mumba ukanyarara handitika hauna chaunobva womurega opedza shungu dzake dzekupopota handiti time paapaya wobvunza but nai baby andakunzwisisa ini pongo chitaura kuongo chipopotei kutadii kutaura mumba munoiswa communication yakanaka mumba muno you create a platform for a communication kana ari munhu anonzwisisa nokuzati baby sorry unoziva sorry ndandangogubukawo sorry inobuda munoziva kuti why varume vazhinji vasingagoni kuita sorry varume vashoma vanogona kuita sorry kumadzimai avo kana kuti kumapartners avo most men they cannot say sorry
because mashoko amunogara muchiodza yaka arimo mukati mehana dzavo haana kubuda. Mashoko arimo mukati mehana dzavo haana kubuda. Saka kuti aburitse sori anoziva kuti ndichaita sori nhasika, after 1 week ndiri kutangwa futi kutanyanga. Kunonzi kutanyanga murume. Kuita kutanyanga murume, kuita kutora gumbo kudai kumisa pakati pemakumbo ako murume. Hazvirevi kuti kana achikutsikirira kana kuti iwo uchikwira pamusoro pemurume ka iwo ndiwe wababa, you still remain a wife. You still remain mukadzi. Dzidzai kutaura zvakanaka nevarume venyu. Yes, I know not respect is end, but makamboona kuti you can challenge varume ava by keeping quiet, achitaurisa antozviona. Unotonzwa even akasakuudza, but uchitonzwa one day my friends akashara kuti antaura kuti ndine mukadzi. I've got the best wife ever at home. Mukadzi wangu asumudzise aite sumukiti enzani. Mukadzi wangu ataurirani neni. Sometimes ka bvumai kupusa. Bvumai kupusiswa. Pusai. Sometimes zvinovaka imba yako. Hazviputsa imba yako. Samwe vakadzi vakapusa vari kuvapusa dzimba dzavo dzavakavaka vega nemaoko ava kunoidestroya, kunoirongonyora imba ariye. Wakamboivaka imba iyi wakuidestroya futi nekuda kwemashoko. Dzidzai pamashoko apa. Siyanai nekutaura kwamusina kuswera. Siyanai nekuswera muchitanyanga vanhu vechirume ava. Asi mwana wamai vako. Chero mwana wamai vako chaiye ane paanotora kusvika. Munin'ina wako ndosamudza kuti mwana sisi vakarohwa nevanin'ina. Nenyaya yekuti kutaurisa kunenge kwanyanya. Munhu ongozosimuka bhagu. Hati encourage violence. But nemirega yekudena. Musadena varume ava. Murume ndewako. Kana mandozviziva vana baba vakuti kana Chiera akatsamwa nhasi mubhurugwa ari kurugwi. Mubedroom hamuna chinotambika. Chero baba yavo yakamira kudai yakarodza kudai. Vandozviziva kuti nhasi Chiera vakatsambudzana pafoni tambotaudzana. Handipiwi. Ko kana makatsambudzana naye mabva makatsambudzana kitchen uko kudai sitting room kwamamuri kana kuti dining room kwamamuchidyira uko. Matamu ko mubedroom ikotroom here. Kune vana mai vanotone kashavi kanenge kashavi kuika demoni. Ngekuti kana ane ma-issues ake anga kanyarira nguva yese kubva baba achipinda vagara mukitchen, vakabva mukitchen vakaenda mudining room vakanodya, vakabva vakaenda kusitting room kana TV, anga asingatauri nyaya yake. Kungoti mubedroom godo chete. Zvatotanga kuvharidzira kusada kukwirwa. Zvatotanga watove mukoti. Ye zvikazodai yatove courtroom. Saka bondi racho muchaita nguvai. Kana vatosamwidzana vatotuya ukasomudza mhepo mubedroom nguva yekuti uchikwirwa, uchagokwirwa kupi nokuti zvizvezvo zvinoda mose makafara. Zvizvezvo zvinoda mose muchisekererana, mose muchiwirirana pamwe chete kuti zvinhu zvifambe. Zvino kana wachitanga kusumudza chero baba vangu akakurodzera nhasi ndoda kushandurudza, hapachina kushandurudza nokuti watoenda wanga wamirira kuti koti yenyu inedhigwa mubedroom. Kana une zvoda kutaura musati maenda kunorara, ndeti ndokumbura kana pane vana, ndeti ndokumbura kumbotigare panze apa timbotaura. Handi mashoko maviri matatu. Kana taisita taisvika nguva yekuvata, ndeti ndokumbura kuti timbopinda mubedroom pandinoda kumashoko andoda kumbotaura nemi. Musati makurara, motaura mosova nyaya yenyu, modzokera kuna TV uko. Pamunodzoka mubedroom munenge mapinda mumudhu. Handiti bonde rinonakidza iri mese makadi, mose makafara. Mose makafara. Vakadzi yekuomera munhu wose nguva yese angari slay queen, achirorwa angari mai vanogesa, anga mari mai vanozikanwa kuti ava mai vanozikanwa kuti mai vanogesa vanoita sei. Kungozvara mwana 1 chete ndichakugezera chi. Vadzimai rudo moto runotokuchidzirwa. Mazvinzwa? Rudo moto runotokuchidzirwa. Regai kuti kwai zvandawanikwa inini handichagesi. Geza ugeze sese ugeze chaiko chaiko. Baba ngavati kwavanenge vari kubasa vakafunga kuti chero vakasangana nemiedzo murodhi vanotofunga kuti kwangu kune the best uko. Uchigeza kutamba nemvura chaiko chaiko. Kutamba nemvura chaiko chaiko. Muchinda kunoita magrisari enyu paya pane kutenga makeke nekutenga chishika, tenga iwo mashaving cream aya. Munosheva kwete kuti sango ndodzungaira kuti choya chokuti chinenge chakaita kunge sango. Uri munhu womukadzi. Itai kuti zvinhu zvenyu zvirongedzeke. Kana wabara mwana, munoota nevana venyu pamubhedha. Handichika munoota nemwana pamubhedha. Unowana mai vakaisa mwana pakati pemubhedha kudai. Baba wese wakukona uko, mai wenda kukona. Mwana ndiye akosheswa because pane mwana. Baba vachina basa. Vakadzi vazhinji kana vachinge varoorwa, vakutofunga kuti ini vana vangu zvese zvangove kumwana wangu. Kwa murume wako asi mwana wako. Murume wako andi ndiye mwana wako kutanga.
ndiuri unoti adyei, ndiuri unoti akapfeka hembe dzakaainwa here kubasa, ndiuri unoti hembe dzakawachwa here, nokuti ndiye mwana wako, ndo first born yako iyoyo. Kozoti vamwe vachauya unoona mwana ndiye anonzi pakati ndo, kana baba voda kuningirira kutsvaka kuti kuna mai ndega indishandire mai pakirawa, voita kuisa ruoko vachijambisa pamusoro pemwana kudai kunotsvaka kuti becheudo riri papi, hanimaona vachiita kujambisa pamusoro pemwana kudai. So madzimai mune utsinye, mune utsinye. Imi munomboziva here madzimai kuti kana vana baba vachinge vasvikigwa dzamira kudai vanorwadziwa kana mukasavapa? Munoziva here kuti vanorwadziwa? Chera tichaenda kuna baba tiri kuna mai, tichaenda kuna baba. Vatorwadziwa, hamendo kumabhora kwavo zvakunoita kuvantorwadziwa kana ukanyima. Handimaona. Saka ipai vana baba uturu ya unenge wawanda. Ipai vana baba vateurire zvinhu zvavo vanoteurira mamuri. Handiti umwe mukadzi chekuche kwakungoita zvokuti ikonga godi nokuti baba vati vanoda kungokwira kungoti zvimakombo dhasharara kudai baba vangoti pamusoro. Handimaona hapana kana action inoitwa, hapana kana romance yamborohwa ipapo kuti ubate bateo, hapana. Handiti baba vaya vangopesera ngoti arega ngoita zvokuti ndizvibeserewo ndisiyane nazvo, amuchanakidzwi nazvo, kwai bonde harichandinakirini. He mapiritsi efamily planning, musanyepere mapiritsi efamily planning imi, musanyepere mapiritsi efamily planning imi. Hasi mapiritsi efamily planning, but imimi chako mufunga inonakidza sei bonde racho kana mumba macho musinganakidzi, musingati romance mumba macho mune bopoto everyday. Sex inonaka sei? Kana mune bopoto mumba musingawirirani everyday, musingafadzani everyday, mumba macho munonakidza sei? Hapana mapiritsi efamily planning amunenge muchitaura nezvawo. Iwe ndiwe muparanjongo. Mumba mukanakidza zvinonakidza. Ndati ukapapa uchimupinda bedroom paya, baba vakadai pambedha zviya handitika vakabvisawo chijoki chavo vakavatawo kudai. So handiti iwe uchindawo kunokotama pasi pembedha apa, handiti wakashama usina kana bhurugwa, vachionawo zvakarembera zvima11 kana zviriko kana zvisinawo haisi mhosva, uchikotama kuti paunotopinda pambedha udaro unotoona yakatomira kudhara, unosvika uchitongoshandigwa kahwani, unosvika uchitongoshandigwa kahwani. Vana mai, tambai nezvinhu zvevarume venyu, ndezvenyu asi zvevakadzi. Tambai nezvinhu zvevarume ai ndezvakaoma vana ava. Tambai nezvinhu zvevarume venyu, tambai nazvo. Unoona mwachinyara kwaidzima light kuna baba, tangai madzima light. Unodzima light becheudo racho nderako, unodzima light kuti zviite sei? Light ngaritwe on, itanai sex muchitarisana, uchiona baba vachiona kuti unochemerera sei, iwe uchiona kuti baba vanochemerera sei. Ndo inonzi imba iyoyo. Iva hure remurume wako mubedroom. Handi zvipe zita remubedroom. Ini zita rangu ndinonzi scary sherry remubedroom ini. Ndinonzi scary sherry vavasimela munotoona vabvunzai Father Diaries vanokudzai. Kanda mubedroom ndinonzi scary sherry. Ndo zita rangu. Nokuti ndinenge nditazvidava ndinotamba wrestling. Muri kunzwa? Ndinenge nditamba wrestling. Nebot. Asimi vanhimika. Zvakaoma. Zvipe zita. Zvipe zita mubedroom. Pussycat. Barbie girl. Barbie doll. Handiti. Mazita akasiyana-siyana. Handi mazviona. Kuitira kuti chi? Baba vanenge voti havachadaidziwo zvavachitaura kuti faith aiwa vanenge vakatiwo Barbie doll iwe unohwawo kutama nyemwe. Handika unobvoedza kusumudzira dako munenge kudai kusumudzira unoedza kusumudzira imi vana varume vanongoda zvinhu zviri sili, ndozvavanongoda. Varume vanongoda zvinhu zviri sili, ndozvavanotoda. Munawo here master bedroom vana mai? Kana kuti hamuna? Mugondidana nezita rangu remubedroom kushow zvamurimi. Aiwa I can't retire because I've got vaningina vanoda kudzidziswa. Andiretire because ko basa rangu sasisinderesvi. Ndosaka tiri murima kana ndosaka tichitaura kuti ishow ye no under 18. Ndo basa rana sisi, ndo basa rana teche. Ndo anditi mukaenda kwa Eben zuwawo kana nezvanokudzidzisai ndi Eben nditeteka. Handitika mukaenda kwa Titulda mashow emanheri kwekuya munodzidziswa zvakati Titulda ikoko. Mukauya kwa Simeliwo, handika Simeli vanenge vagarita kugarira neko. Handiti is because we want kuti dzimba dzevana vadzirambe dzakamira. Tiri kuda kuti dzimba dzenyu dzirambe dzakamira. And I gain nothing and ndine chandinowana kana kuti handingafani nchinzwa kuti mudhayari zimba yakaputsika nenyaya yekuti aitaurisa. Hanomaona? Saka ibasa racho iroro kuti nditori pabasa. Nditori pabasa.
I've been married for 22 years, Priscilla. 22 years. 22 years. Handiti machona. Saka vaskana vana bamai handiti sendekera. Sendekera. I hope no doubt right. Tikutaura kudai ngati tichiseka tichifara tichinakidza show inakidza riti mbonyorawo master enyama zvipem bedroom musa pa 11 master wa inoda kuzowa kana vane varume vavo pano pashow handiti ndoda kuti muzoti one day varume da kuzowa chitaura chokwadi mai vakasvipa zita vave nezita ravo remubedroom ando vadaiza naro chimbonyorai master imbonyorai master enyu tione 22 now Connie 22 this year 22 this year ini rangu rakuza ndinonzi scary shit it's a moment of truth handitika imbonyorewo enyu mazite tuone Faith Gwata unonzani Claveria unonzani kana uri bedroom maybe zvipe izita thank you Sisila ina chibanzi ndinonzi sexy eyes ndizvozvo chaizvo kova mwe munonzani idzi old school vana ina old school seni anoona vanawo mazita kova mwe vana Febi hanzi ndinonzi faster at least thank you hanzi na Lucy ndinonzi chemedzai unonzi chemedzai aiwa kana nchita ncheti lulalula guys ndinenge nchida kuudza mungandibvunzi zvelulalula zera rangu pashow ndokuudza kuti handichaiti handiti because tinenge tisiri panguva yeizvozvo munenge makondibvunza pasinei nezveshow yoyo zvisinei neshow andimaona but mukazibvunza panguva yakafanana neiyi kai handingakuzvisi zvandisingaiti andimaona but choti tiri kuita kushow munhu ari kuita nyaya yake yabhisi mondibvunza sisimbeni muchikuita zvelulalula ndokuzoti handichaiti I'm now a celibate handichaiti but come on guys imimi mugofunga kuti at 42 muna gonza chete lulalula ndinenge ndakupenga here hanzi na chera ndinonzi andikoikoi zvikanzi na evangelist ndinonzi svikiro washawo here sex na Eve chakari sex hanzi ndina Febi ndinonzi keke rine bvere uye akati ndinonzi DVD na P my junior hanzi ndinonzi Candy Floss na Lizzy Makore hanzi na Paina ndinonzi Kandege kwanzi ndinonzi sugar hanomaona hanzi freaklicious yes that one yes handimaona so ndo mazita mufange muinawo mumabedroom enyu vana baba chikudeidza inavo tichaenda kuna nababa chatudzawo mazita vana baba handitika muchiitawo vana baba muchipawo mazita muchidini imi guys ndakambokudzai rimwe day pano ndikati munoziva kuti baba chaivo handitika vakakunyatsa kukushandira chaikuka vachipedza kushandira ndakuudzai kuti munovata nejagiremvura pasaidi vata nejagiremvura pasaidi baba vakapedza kukushandira pakirawa unomuka wotora mvura baba maita henyu bonde rinonamatirwa bonde rinotendwa guys musati marira handiti munonamata hanzi a family that prays together sticks together bonde rinonamatirwa imba inonamatirwa handika wanamatira bonde Mwari ropafadzai bonde musera baba nemwanakomana tava kusvika panguva ino yekuti takuda kuti tichigumasa zviweti Mwari takuda kuti panguva ino tichita zvezvamakati mubhaibheri zvinoitwa kuti vanhu vagozozvarana vawandise muchishewe wegungwa tasvika panguva yekuti Mwari baba mpolipopu ichipindawo mubecheudho racho Mwari ndaikumbira kuti Mwari mudire shuga dirai 100 kg zeshuga muchinhu chiri pakati pemakumbo angu ichi Mwari itai kuti chinhu chababa kana chanyatsa kushandira Mwari chisvike kumativi mana enyika Mwari chikasvika nekuleft choti kuright choti kupasenta chinyatsorova Mwari toda kunzwa ndichinyatsonakirwa muzuva ranhasi toda kuona ngirozi toda kuona nyenyedzi dzichiburuka Jehovha because Mwari munenge muri mukati mebonde munenge muri mukati mesex imomo handiona uchinamatira bonde munoziva kuti pamutanga kuita bonde chako chakudai so uchita bonde munofara zvisingaiti munonakirwa zvisingaiti musiwoyo bonde rinonamatirwa kuibata kudai sombolipopu kuti Mwari ndinoinamatira mbolipopu ine zita raJesu painobuda ichienda kumasititi ngaisamirira mwe mukadzi mbolipopu ingaimirire ini ndichite Jehovha mbolipopu kana yapinda mukati mangu muMwari ngainobata paG-spot chaipo ipo panonaka ipo Mwari pane shuga ngainovhongodza ipapo Mwari toda kunakirwa ini nemurume wangu ndime makati zvinhu izvi zviriko zvinhu zvingazviitwe ndiri pano ni Jehovha monamata nezita raJesu uchinamata uone kuti bonde rinoita semusiwoyo bonde rinonakidza zvokuti chero unosvika kuti nhaivediwe kune vaya vanoti kwanzi hatizivi munoiti chi orgasm kune vaya vanoti hatizivi Jose orgasm hatizivi unotundiswa iwe usada kuti nyepera panapa orgasm unotoita
baba vanobata paGsport because zvinenge zvinangwari mukati. Unonzwa? Ndo pekuti chero baba wakabuda kudai so vakaenda kana kugirlfriend kwa yaramba kumira because wakainamatira wakaudza Mwari zvaunoda kuti kana vachinge vabuda haifanga kumira kunze uko inofanga kumira kana yaona ni ndoga. Kwanzi vakaenda girlfriend yaikwana vakaikwandira imiri. Hauna kuroya munhu, hauna kusunga chinhu, kune akasunga. Kune ari pamusoro pezvese, akatendera bonde iroro, akatendera sex ye, ndiye akati aiwa. Inomirira uku, because wakakumbira. Hanzi zvaunokumbira unopiwa, tsvaka unowana. Unenge wakumbira. Saka unopiwa zvawakakumbira. Andi muri kunzwisisa. Vana mai, pambed up. Hausi danda iwe. Koira tambira baba mbed up. Kana usingagoni chikapa isi mhosva. Baba paya pavanenge vabuda vachida kubasa paya. Anditi iwo sara zvako chispika chako apa. Andika song yako yaunogona woisa apa. Andika uchiridza uchitambirira oga, uchitambirira uri wani, uchitambirira kungoti ndiri muri mana ndiri kutsadza zvandiri kuita izvo. Hari mwana mukade muri kutoona uchitambirira uchidai, uchitambirira uri wani, uchitambirira uchidzidzira nesong. Anditi kuita kuti baba pavanozouya unenge wogona zvishoma. Mangwana futi uchidaro kusvikira kuzogona kutamba vana Pepe kale. Hanimona kana vana Yondo sister ukoona uyatsogona kusheka uri wani uzoti unenge wakugona manje. Haikona ngoti gumboko chko ngedanda. Baba vangu otoziva ozobva baba vakuenda kwa Mary wemagaro makuru. Baba wako unotambigwa manje. Zvatoipa achadzoki. Vakutonotambirwa uko manje chaiko avachatodzoki. Musaka mukuzoti guys varume vakafasira nisi vanhukadzi. Varume vana vadiki vanovhevhetedza nechisirana nebasa rese. Chinhu chidiki garo charo garo. Runogona kutoti murume afunge pfungwa dzakaipa kungoona garo. Otofunga kuti garo iro hanti maona mai kwangu havana kutodai. Kungoona zamu chero rakanti mazano munosiya mazamu enyu makasiya pamberi apa pashe apa cleavage dzamoti cleavage dziya. Hani maona hani munofarira kukwidza mazamu kumosiya pashe kudai. Kungoona iyoyo yamukaka iyoyo daily body dzodziya. Vana baba votoda. Dzidza kuti uzvibate zvakanaka amai mudzimba. Zvibate mushe mumba mako. Ndataura kuti shoya ngachibviswe ichi. Handiti hapwa ngadzishevhwe ngadzigare dzakachena kuitira chero paunenge wakavata pepe ukadai havandiwirwi baba. Madzimai vana mai vanogeza ruviri please. Muchigeza makuseni muchidzoka manhu usati wapinda machira enda unogeza unorara uri fresh. Enda unogeza urare pambedha apa uri fresh zvokuti baba vanenge vachinzwa koloni anenge wakaisa kana kutonzwa chero dai ukasisa koloni lise hauna handiona kungopinda wakada uchingonhuwa iyo sipo iyo kungonhuwa mvura ikuko vana baba vanozvifarira. Haikona kuti chitauro chenjeche kana chamunenge mapedza wet wipes yamunenge mapedza kushandisa mubedroom unoona akaisa pasi pepilo apa pasi pepilo kuvata usiku hwese muchifema tsvina iyo yabuda mamuri zviri pasi pepilo apa. Handiti wet wipes munotorawo mopetapeta zvakanaka mokanda uko. Handiti zvimajira zvezvo zvamunoshandisa izvozvo kana kuti zvimatauro zvezvo zvameno kuti zvamunoshandisa izvozvo handika haikona kuisa pasi pepilo chinonhuwa. Manzwa chinonhuwa. Musaisa pasi pepilo apa. Kuna namai yokuti kana chiiswa pasi pepilo mangwana vachimuka makuseni handika chinombosiwa chiripo chimoenda kumakuwa chosukira chiripo chozobviswa manheru kana kushandiswa rutatu chisina kuwachwa chosukira chiri pasi pepilo papa mangwana baba vayavo kuorikita futi chikiti handika chotogwa futi chochiya chopukutiswa futi 3 days chiripo 3 days. Ndakakudzai kuti night dress rinopfekwa makuseni uchimuka. Night dress ndiri kupfeka makuseni uchimuka. Night dress harisire kupfeka uchipinda machira muno unovata uri bed suit. Sezvandakaita izvi muno ndatojaira kuti chero ndiri wani kudai anomaona vasipo ndokuzvata ndi bed suit because ndozvandakatojaira. Antimazvona ndozvandakatojaira. Sheva muchigeza mumuromo musatoenda kunovata nomwe wako ende kwesha mumuromo. Kuna mwana magums anonhuwa naturally. Antimazvona. Saka ukatengana Listerine vako vavaya ukutyudza mumuromo kana maanzi machi holes handika holes aya anovhara mweya uyoya kuti kana mokisana papa murume asadi asatarisa kuside because ukamufemera mweya uyoya wekuti hauna ukweshe vamwe venya mukweshe kana rurimi runokweshwa uku netooth brush unoona rurimi rwakachena kuita white rurimi rwakachena kuita white vai mwana munhu anenge akwesha mazinosiya rurimi kwadai murume unasisa kusaidi akunyara kukudza kuti iwe nokwesha mumuromo there is something wrong. Anongozonyara sanenge achingoti zisatiza kisi murume haitoifariri because muromo wako munonhuwa. Murume ngaafarire kukisa ngafarire kukisa paprivate pasi ako aya murume
ngafarira kukisa muviri wese achiziva kuti munhu akadi ari smart. Ndiri naked faith izvozvi taura kudai vatauri bagwe chaiko chaiko handi muri kunzwa kweshai baby exactly pemchelere baby powder baby powder yewaiteva naye tora uti umwaye pamashitsi apa mukati mumashitsi umwe pabedsheet papa umwaye baby powder sandi mweya uri fresh unobudapo mweya unonhuhwirira wakanaka unenge uchibudapo inonhuhwirira zvakanaka baby powder chero usina inozi roloni yekuisa muhapo wakurara iyo baby powder kana unayo tora baby powder yakwizire muhapo kwizira baby powder muhapo andimona light rako iri ndakudza pauno light rako papa handi makuseni pauno mukochidzima light papa handika sprayer kana perfume yaunayo sprayer around the globe pa globe papa handika wodziva zvako right roswera rakadaro the whole day time amuzopinda mubedroom andika time anopinda mubedroom wolete light area unzwe mweya unobuda papa light apa ibedroom yese inonhuhwirira handi mazviona inonhuhwirira saka vana mai please unoona mai vane nzara dzakakura kunge dzemuroi dzisi kwete takaiswa matips kana takaiswa acrylic idzi inzara dzavo chaiko mumusoro muchipulling socks chinosvika na 1 o'clock chakapfekwa chipulling socks 1 o'clock akapfeka pulling socks. Vana mai ngatifarire kugeza, farirai kutamba nemvura. Ndati rudo moto runotokuchidzirwa vana amai. Handiti farirai kupa penti yakune mukadzi asingazi kuti penti yangu ndabvisa inotowachwa every day. Inotobviswa yoswa washing basket inonhuwa. Kana kubviswa ichuma kuseni yofuma yopfekwa yoserwa nayo. Yoserwa nayo. Come on guys. Wigi ukarukwa Daniela 6 months. Daniela iri mumusoro. Zvinoinenge yakuita kunge chikorobo manje kana chimopo chakandwa musoro. Vana mai ngative tishambidzike, ngative smart. Vhundutsai vana baba. Vhundutsai varume ava. Muri kwamunenge muri. Vhundutsai. Ndinoda kutanga nekubedroom kwana maika, tozoenda kwana babaka, tozoenda ku both areas. Tozoenda pa both areas. Anditi. Saka please vana mai, zvinhu ngazviite. At least ndafara kuti masita embedroom masvipa. Handika pachikapa apa. Tati chikapa unoita uchizama even masikati vasipo chimbotambawo rumba uri wega uchidididi uchipractice handiti zvichidaro. Nyaya dzekuti chidhende chenyu chamunenge mapukutsa chechinovata pasi pepilo siyanai nazvo. Chinogara pasi pepilo achinonuwa zvinotonuwa zvinhu zvezvo usaisa kiri pasi pepilo apa. Anomaona idyai polipopo dzana baba venyu mabedroom. Varume kana chitoda kudyiwa antika idyai polipopo dzana varume venyu mukasava dya vanodyiwa nanini. Vadyai kune vanogona especially vechidiki mimi idyai vanoda kudyiwa ndichada baba. Iseri pa old school apa ndopatogona kujamba apa because zvakazouya zvokudla vanhu izvi izvi zvakazouya isusu edu tade kuti chataka kuda kuzvidzidzirawo zvokuti tidleko zvino tona zvichitiremera hatizivo kuti vari kowo dzimwe old school dzikudlasi dzakatodzidzira dzikagona. Ida hangopa pasada panyatso kupinda pagona handisati ndiona sekuti handisana nyatso kupagona ipapa zvakazouyawo kazvokudla izvi tanguri tatokura. Anomaona tine kwatinogona ku area dzedza dzinospecializawo nadzo. Saka vechidiki kana vanhu vachitoda kudliwa nokuti varume venyu vechidiki makavajedza kuti kunodliwa handiti mazanota kungona muchivadla chero mumota masikati unoona mota yakapakwa paatorima vachitora mapikicha vachidla. Hanomaona totoona chero pai munotodla zevana vechidiki ava zvisina kuti paya vanongodla chero paangofunga ikangovhurwa mburugwa otobata otodla zvo ndopamazoziya nedu nesi ipapo. Hanomaona idlai ipapo takasara fe patisi kuramba ipapo ndo patakasara ipapo ipapo ndo patakatosara pakudlapa seni hangu seni hai ndinotokonewa kwaitiraiti sisi hai ndakatobhaumwa chitokai mahose ndika mahose eblaki woningirira wotanga kudla nemayogati wozora wodididi. Hanomaona imbozama imechidiki imboita izvo zvati kukudza izvi idlai namahozi waine yogati isipa old school panyaya dzekudla pa imbotijambirai imbotijambirai. Anomaona kudla munhu chimbotijambirai takura kusina zvinhu zvino zvinodliwa izvi tango zvachinhu zvopindana zvokuti zvinodliwa izvi zvakauya manje. Anomaona saka ime chidiki chitaiwo maexpert pakudla apa. Anomaona
chiitawo maexpect ekudla handiti mashona chidlai chaiko asi muri kugona yenyu vazhinji vacho mandoona hangu vazhinji manobuda manodhacho vane vachidla nemwoyo wose hanimaona saka mungakundwa here nemagirlfriends kunze kuva mai vasikana mudzimba imi mune varume venyu musiri kugona kudla kwacho chidzidzai torai manotsi kwamunenge mazviona mozodla hanimaona ini hangu ndichinoita nditadza kudla nekuti ndofu mwoyo wangu wakatetepa mwoyo wangu mudiki zvisingaiti ndofunga kuti ndikati ndozama kuda kudla munhu ndikatsa munhu anoti ndamusema zvino ndigare ndarega kudla kwacho handiti mazviona so vana mai nevasikana vakadzi chidika changororwa idyai varume venyu mudzimba uko vakadziwo nevarumewo nemiwo vachazovaudzawo kuti vadlewo vakadzi handizivi ndakamboita vhidhiyo yandakamboona handiti pafacebook apa ndikaona munhu achikwirwa kuchiti kuchirira hanimaona kwairira zvisingaiti apa vhidhiyo yoyo yacho ndakaona ka baba vacho vaitoti vaitoburitsa kudai ka yaibuda yakaita kunge yadigwa mvura handisiti mvura yaibuda mukadzi here kuti mvura iyi yaibva kupi hanimaona vana mai kuzasi kunogadzirwa kumanzwa kachiti kugasi kunogadzirwa ka ndikureva kuti kunogadzirwa nemvura musapakira magrosari kuzasi munoita kenza kuchibereko handiti idyai ndorani anzina pretend love I didn't know kuti muchiri kuita my life pretend pano panogara pane my life one pretend panogara pane my life ndo basa redu ipo pana apa vatichaiti my life kumwe toitira pano hanimaona saka itai kuti ndorani dzidzai kutenga inonzi chindorani yaya mupota muchisa maporiji muchimwa kana mumvura muchimwa kana maheu muchinwa handiti zvinobatsirawo vamene vamwe vanoti kwanzi mazuva ano kwai kune mvura yenzungu inanzi handizivi handisati ndamboitesta hangu asi vamwe vanoti kwai mvura yenzungu nzungu dzedza ukatora ukaisa mumvura ukazomwa mvura yachona inovhara kusasuku kuti munhu anenge achiita ndorani inonzi ndolwani nechindevere mera moyo inonzi ndolwani nechindevere iyo ndorani iyoyo hanimaona dzidzai kuidya inovhara kune mumwe mukadzi wokuti kuti atange kuvhuriswa makumbo achikwirwa nemurume wake kudai so anotanga kutosura kusura ndezvati vakadzi munofanwa kusura at a certain time kwete zvakungoti munhu ana murume anotanga bonde kusvika rapera mukadzi achingosura something wrong with you something vananzi ndorandeiwane kune vanotengesa mishonga yechibhoi munoiwana something wrong with you kona uchitaka kungodai so fu something is wrong gadzirai idyai ndorani mhepo imhepo inenge yapinda mudumbu yaya inobuda yose imvura inenge yapinda mudumbu mhepo yaya inobuda yese mvura unotoita nguva uchiti ukagara mutoileti ka unenge uchiti ichibuda mhepo imhepo inenge yapinda mudumbu unenge waane ingubhani regai kumamira varume ava kana muchiti wabonde it's a turn off kuti munhu ari kudai so iwobva watoda kutomama ipapapa umwe atokumbira muri kuti ndambomhanya kutoileti hauna timetable yekuenda toileti here kungodai kungokwirwa kudai akutoda kuenda kunoita tsvina ndokumbira mboenda kutoileti it's a turn off kuvarume anti muri kunzwa it's a turn off kuvarume saka vana mai nyaya yeremekedzo varume ava ngavaremekedzai varume venyu ndogara ndichikudzai kotamirai varume venyu muchiva pachikafu haikona kusundidzira ndiro kuti chikafu chako icho idya ndakuisira apa isai fugamira baba uchiti baba gezai maoko uchivadira mvura uchivagesa maoko iwewe handi vafugamirise chikafu apa uone kuti respect yakadaro varume havaidere vanoida idyai jinja tengai tsangamidzi inonzi jinja inovava zvisingaita asi munogona kuidya zvamunoita manje kana iri jinja yaya handiti garlic tumwe tudikira igarlic dzinodyiwa nemanhingikiriya tengai garlic yayaka inenge zvimapirisi yaya handi woigudura yoita kunge zvimapirisi zvidiki handi every morning uchimuka wotora 2 zvimapirisi zvacho uchiita handi kuitsenga inonuhwa saka unoita yekumwa kudai handimaona woita zvokuita ngori kumwa mapiritsi every day uchingodaro muchaona kuti idzo mhepo dzamunotaura idzoidzoka idzo nemuviri yenyu inodziyai muviri yenyu inodziya baba kungopinda kudai so kana vasina kusimba potepote nekutotunda ipapo muviri unopisa
dzidzai kumama musati mageza. Handiti mozonogeza vapedza kudi kumama. Haikoda kutanga mama mugeza mozoda kunomama. Unosora zuva rose uchingomama. Zuva rose kubva kuseni kudai apa usi kurwarawo una kumwa stamina una kumwa malaxer tablets. Zuva rose munomukadzi. Baba voto yawa pa una kugeza vangosvika chipinda duzvi munonge chinwa mumashitsi. Gesai vasikana vana mai kana mogeza muchigeza izvo zviseri kwenzeve uku muchigeza mukati memakuvhu muchigeza ipo pabecheldo pamupendero apa anti mupendero waro muchikwesha kugeza kudai netauro kudai nemvura inotonhora kana kune vanhu vachibereko vavageza newo mvura iri lukewarm iya ndoyogeza nayo yoyo muone kuti muna kada problem. Zvinhu zvinotonyatsa kufairai right. Pavakadzi nhasi tomugumira ipapo rega timboenda kuna nababa. Bana baba uyai pano. Muri kuhereko varume uko isai malafu nemalax ndikuonei. Varume muri kuhereko ngavaise malafu nemalax. Tingadi kushandiswa nevanhurume. Ngavaise malafu nemalax varume apa. Isai malafu nemalax vanhurume tikuonei. Muripo here apa. Vakutisa varume. Muripo here varume apa. Okay, hai vari kuisa avo malafu. Varipo. Right, varipo. Right. Vana baba tauyawo kwamuri. Tongotanga nepekutanga chaipo. Vana baba, miviri yenyu yamunoda kuomera nayo vana mai muchiti kwanzi nhasi ndakaneta. Kuneta chii? Mboroldo yaunaiye haisi yako, ndiye mukadzi wako. Mukadzi ngaapiwe mboroldo kusvika paanoda. Ipa munhu mboroldo yake yakafambira. Varume variko mazano muri kutadza kushandira vakadzi mudzimba umu. Ndosaka vakadzi vari kuita maboyfriends. Ndosaka vakadzi vari kuita maextramarital affairs kunzoko. Mune usimbo kushandira varume mukati vakadzi enyu mabedroom umu. Kana uchinge wabata mukadzi mubedroom, bata munhu ushandire munhu. Ndakambokudzai varume. Shandirai munhu ngaashandigwe. Handiti kunyatsa kumpombera munhu ngaapomberwe. Munozoti vakadzi kana vakaguta cheko mboroldo avo cheko makuseni even achimuka makuseni anomuka zvakaoma. Munozoti anomuka nemufaro anomuka achichaira chiimba. Ukaona mukadzi achimuka makuseni akafundumwara hapana zvawaita nyaya panyaya dzebondo vana baba ukaanzoshanda awevikisi ukazoshandira munhu chaiko makuseni anofuma achiimba achitsvaira panze apo. The reason aiona mai vachimuka vakatsamwa nenyaya yekuti hamusi kugona mudzimba muri kungoti joba wejongwe 2 minutes movati. Vana baba ngatakete taurirana tiwirirane. Kana waona kuti une weak point yekuti iwe you cannot last even 5 minutes uriwe ma 1 minute. Handiti kune zvinobatsira tsvaga kubatsirika hapana chakamboipa nekutsvaga rubatsiro rwokundoda kumboitawo 5 minutes kana 10 minutes ndiri pamusoro pemukadzi wangu bonderi chinakidza. Iyo fugu ndema akaiwanepi kungobva panze kusana kukurura bhurugwa rako nekutongoimisa nekutongoti mumunhu tsve. Hapana romance yaitwa. Vakadzi vanoda kuromenswa na baba. Vakadzi mazama ndataura yanda kumwiwa nemi haasi eva nachita iwe ndiwe first body yemukadzi. Imwa zamure mukadzi atatsvaga ziva G-spot yemukadzi wako. Ziva weak point yemukadzi wako kuti ndakanoigumisa apa atopinda mudenga rechitatu. Kana ndakanounanzva apa mukadzi wangu ndiri kuzongoitawo mafinishing touch pananenge atove kudenga rake ega. Ndikana ndikanobata apa ndopake. Tambai nevakadzi venyu apa. Itai foreplay. Batai matinjauldo kuzasuku. Handiti tambai nevakadzi muchibata kwese muchitamba navo pese muchitekedza pasi petsoka apa muchitamba ziva G-spot. Vangani varume vari mucomment section vanoziva ma-G-spot evakadzi vavo kana kuti varume vanoziva ma-G-spot ema-partners avo. Munoziva here kana kuti munongonopombera mweya kunge muri kupombera bhasikoro. Munhu ngaarikitwe nechinhu. Vana baba dzidzai kuti kana wawa kuti ndakuda kukurumidza kudai ndidza kuwithdrawa umbobata mabreak. Bata mabreak. Kana zvinoita kuti dzokerei wotanga kupomba futi munhu. Vana mai vanoda kupombiwa. Dzimba dzaparara because vakadzi vari kushota bonde. Vakadzi vari kuhura because vakadzi vari kushota bonde. Mukapa vakadzi bonde mukadzi vashandira mukadzi pamubhedha apa anoitwa zvidavado. Mukadzi anoitwa zvidavado.
mukadzi anotenwa kwete kujaira ta style wadi kuti everyday nita missionary mukadzi wangu imboita mukadzi wako nonzichi imboita mukadzi wako dog style uboita mukadzi wako ba style ose and shandra munhu vanhu vanoda kushandugwa imbomuisa nekuseri nekona akavatatisa kusaiduko iwe uri kumazasi kumwe magaroko uri mukati memupendero wamagaro uchirova uri imomo uchifamba nebhora uri muzasi memagaro uchitsika irimo vanimona iye akafura takatasako fana baba vakadzi ngavarowa rovai vana baba vakadzi ava nezvinhu tendeudzai mushandise vakadzi bata makumbo emukadzi uvhure kudai kuise pamusoro pemafudzi ako apa vhura makumbo iwayo uturike mumusoro mako mumuse mumafudzi apa upombe rakanyatsa kuvhura kudai zvokuti nenge rakati nye kudai uchipomba munhu akonovhuritsa munhu zvimakumbo kudai 2 minutes watopedza simudzai makumbo yakuindisa uko rimwe kuvo kana zvichiita dzidzirai zviriko mazano zvoita nechidiki zvokuti unotora gumbo wosungirira uko wotora rimwe gumbo wosungirira uko anomaona kuti takusungirira chaiko anomaona because anenge ane usimbe kavakadza sungirirai vanhu munyatsotamba nemunhu tanga nemunhu tamba naye uchibva kumakumbo kuchikwira naye uchitamba uchidi imati moda kudyiwa nemi uchidyawo vakadza idyai vakadza nanzva uchipidza chigumo uchinanzva uchitamba nawo uchidya manamba 11 iwo uchinyetso uchaona kuti unozongoita chero kana uri munhu asagoni kulasta nguva yakareba unongozita mafinishinga mukadzi anenge atove satisfied kudhara anenge atove satisfied kudhara anenge atove bo saka vana baba nyaya dzeusimbe hadzibatsiri mukaona kana mamuchiita basa rekuti muri kukwirana mai ndakudzai kuti panokwirwa munhu cheko mwena vangu kutombotiwo bhuu ukaona usina ukakwira mukadzi ukaona akasabudisa mweya hauna kupumba munhu iwe hauna kupumba munhu iwe hauna kupumba munhu ukaedza mupomba akakotama chako iyo kana iyo dog style ukaona mukadzi asina kuti bhuu ukuziva kuti watoleka muzive izvozvo mukadzi akaenzokwirwa chako chakaripa kumbobudisa kamweya anamona kwete kamweya kaingubhani kamweya kukutaridza kuti munhu ari kunakirwa anomaona kamweya kutaridza kuti wapomba munhu zveshiwa saka shandirai vana mai ava mudzimba shandirai vana mai mudzimba seri kwenzeve kunga kudyiwe zvese zvidi asiwo imi vana baba kana mopindawo mabedroom takuindawo kunyaya dzenzei hygiene and make sure havakadzi asiwo ganafanira kukwesha mazino imi vana baba vamwe wenyu mazino ave yelo kweshai mazino mukweshe rurimi vamwe wenyu munenge mabva kumadoroko muchinhuhwa doro rinonhuhwa kamuromo rotange raora ronhuhwa muromo dyai mahozi wayo kana maswitsi amene anovhara mweya maminzi whatever ameno mokwesha mazino modii seri kwenzevewo kune miwana baba ngakugezwe boza namai vanokuna nzvaiona ivo anomona gezai kuseri kwenzeve uku mashada enyu vanhurume kusasuku ngaakweshwe hakuna chinhu chinonhuhwa seshada kana mukadzi arigeza hakuna munhu anokwanisa kuti anhu chinonhuhwa semasvada make sure kuti masvada enyu akagezwa akachena garai makashevha masvada enyu kusasuku anomaona sevhai manhingikiri machendaudho kusasuku moshevha kugara wakachena handika and then you make sure kuti unonyatsa kumbageza chaizvo zvokuti hanhuhwi dzidzai kupishika vana baba kumashure uku zvokuti munosiya tsete papendi kuti mukadzi agozowacha aiwa kana muchipishika dzidzai kupishika ana baba pishikai nyaya dzekuti munongozosiya zvakadaro mo it's a turn off zvakafanana nekupinda mutoilet moweta makamira musiya chemba yakazara weti pamusoro apa it's a turn off kana waweta ukameka sure kuti wakuta chinhu chako chakuta hamiri kuti munowo zvinofamba sei munoweta sei chinhu chako chakuta chawisa tora tissue handika ndosaka aripo matissues you wipe ndotsveta baba wakachena handika then you flush zvoenda kune vamwe varume vari pana pache vanotosiya dhoti riri mukati mechemba kuti mukadzi wako achaflash unoda kuflashigwa nani unoda kuflashigwa nani flasha wega make a plan toilet gaigara yakachena uchapa varume vazhiwa muvarume vazhinji munohuwanza tikakonai makapfeka pa mune magentlemen muri kumabhoko muchitengera vanhu madoro muchisvibisa tebho dzakatsvuka nedoro chinoti haikona mani baba vagentlemen kumba ichapa inowetera pamusoro petoilet city chisiya zvakadaro kumara
munotengawo zvimari vaseline cheche kudzidza kuti vana baba kana movata nguva muchiziva kuti nhasi hakuna game sorai maoko enyu vaseline mwana anenge ari makanika kana welder maoko aya anenge akakwasharira nebasa kana zvokutoti chero kubata mubhodhi yemukadzi kudai anenge achimariwa haachanakirwi manje because ari kumariwa maoko anotamanga anenge ane manga mekaidzidzai kuti munogara muchingopukutawo muchizora maoko vaseline ivai varume vakarongeka haikona kuita uchapa hwenyu varume hunosemesa vakadzi kana vari pambawo ibasawo rekuti vanokwanisawo kuti vata vachitora chiwo chavo vapende emurume wakachidi but mukadzi haisi slave yako haisi slave yako kuti everyday ndosiya bhurugwa rako rine pendi yako yedetsete apa kuti achasara chinonga chiwacha wotuta kunge uri kuzvimamira kuti mukadzi atore asara achikuachira iwe itai kuti kana waona kuti wamambira bhurugwa rako wega ipinda naro paunogeza unowacha bhurugwa rako inda naro unowacha go and wash vana baba panyaya dzeutsanana apa please tenda panyaya yerespect vana baba yes tataura kuti vakadzi ngavarespecte varume varemekedza varume vavo asiwo kavana baba hatina kuti vakadzi ava maslave enyu kachitaura zverespect tikutaura kuti respect is both ways handiti iwewo showawo kuti unoda kupiwa respect showawo kuti ndiri baba aiwa zvandiri kuita zvakanaka munomba ndinodeserva kupiwa respect ukauya uri baba vari abusive everyday vanongopopota kuti mumba muna mufaro baba uchibva kubudikira pakona apo isere kuti mai vakumanyire mai vanotanga kumhanya mumba kutiza kunotaura kuti ndipa pane mistake ndigadzirise uzoti une era kana uri murume akadaro iwe baba should be romantic mai vashiwe kuti vatofona chibuza saka muri kusvika nguvai vanoka kuuya mumba ngamuve nemufaro mumba ngamuve nelai muchinyeya zvamasikira muchienda kubasa kwenyuko muchitaura nemukadzi wenyu mumba mune laughter mumba mune joy anditi mumba makadaro munakidza mumba makadaro munakidza dzidzai varume kuti masikati muchisawo zvimameseji kuvakadzi venyu bebi waswera sei bebi uri sei andimaona dzidzai vanhurume respect munoida chaizvo tinozviziva and asinemiwo hatuna chitambira pamusoro pemusoro yevakadzi just because mukadzi taudza vakadzi kuti nyararai sometimes do not answer back ima kutoita zvimadira jojina kutomudza zvodoti futseke uri hureyo kufanana namai aiwaka ukadaro manje patoipa because munhu achakupindura nezvinorwadza kana madzidzisivai zvokutaurawo muchigumira vanhurume mwana wemunhu asi kungosumudzira maoko uchingokanda maoko ngoti 2 minutes otokanda maoko kuda umwe wakadzi vanoabhisa zvokuti atoziva kuti pawiki inofa kurohwa ka4 akasarohwa ka4 pawiki hawi kwazvo akatojaira kurohwa varume mazano akusina chigame chekuti anzi munhu anosumudza maoko achirova mwana umwe munhu hasi mwana wako chero iye vana vemazuva ano kwamurova nokusungisa musarove vakadzi ava communication baba mukaona mai vasumudza voice mumba chitanga kuti nakudai zvinhu zvadai voice pasi varege vapopote vapedza popota moti but baby uri kupopota enai baby chinja yako iri papi ngatitaurirani dzidzai kutaurirana mune zvakanaka kwete kuda kuti unenge uchingonza maissues akudhara kuti iwewo papa tiri mukomana nemusikana wakambonditumanisana ningi papa yavo waida kutsvaga nyaya dzakasetika 20 years ago ndiani. What do you want? Okay. Take it and go out. Bye bye. Anditika taridzai vakadzi venyu rudo madzimana baba izvo zvinongwana iMothers Day. Andi kana yanzi Mothers Day haina kunzi Mothers Day mai vakonya kutumbura voga ndo vanoitwa Mothers Day. Mukadzi wako futi andindi mother vanoda kuitwa happy Mothers Day. Vatengerewo maruva mangwana vaendesewo kudhina vaendesewo vatengerewo kana machocolates happy Mothers Day. Be romantic vane chirume varume vekuzimbabwe na rudo. You are not romantic most of you. Chamunogona chite kungoziva kutora mashoko anorwadza kuve abusive. Makuwa varume itai mashoma. Makuwa please. Vanhurume itai mashoma. Kana kune vanhu vavene makuwa iko zvino 50-50 nevakadzi vanhurume. Zvinoita teno off sei kuziva kuti murume wako ari champion yemakuwa. Zvine teno off yakaita sei.
Mumagurupe kumafacebook apa varume vazhinji mumagurupe emakuwa ndio vanenge vari palid, vanenge vari patop. Wazvibvunza kuti vakomana saka mukadzi wacho, saka mukadzi uyu vanenge vachitokudza dzese dzekumakuwa dziri kuitika dzese, kuti kwanzi zvakati naningi anga achita life pamusoro paningi achituka ninga dzese dzemakuwa ndo namba 1 vanenge vachitokudza. Makuwa itei mashoma. Zvimwe hazvidi vanhu vechirume, hazvidi vanhu vanorembedza maningi kiri machendoldwe pakati pemakubhapa. Dari kwaine zvimwe tezova varume vari kubhora isu, varume tezova vari vebhora isu vachita nazvo Chelsea yawina Liverpool ndizvotoziva isu varume. Zvino varume vemazuva ano vanodzifambira nyaya dzacho. Ugozopisa vazvibvunza kuti asi varume vose dzangu vengochani naini, asi dzangu vengochani varume vose kumakuwa namba 1 kupi zviri kumufamba sei? Kuti zviri kufamba sei? Makuwa itai mashoma. Kana mafamba mastreet mufambira nyaya dzine musoro, haikona kufambira makuwa. Kufambira kuda kuziva kuti Mary kwai yakazodai, ningi kwai yakazo. Iwe ndo unotoya neinformation kuzopa mai mumba. Mai vanenge vakazvigarira vachienda TV nevana. Iwe ndo unotoya neinformation nekumastreet. Mazviona here zvachitogona ningi. Live inotanga kusvika yapera 4 hours. Uri paguwa po uripo. Wangoti go. Wadzidzei baba vemba. Sauchabva paguchi ndakwenda kurodza mwana kuti wadzidzei. Wadzidzei. Vana baba zvimwe zvinhu hazvidi kutomboti mudzwe. Zvitsiurei moga. Moga zvitsiurei because iwe ndiwe musoro wemba. Handiti wozoona mai vako vachirohwa manyaya dzemaraini nyaya dzemakuwa. Woti kwai ye mune makuwa makazviwanepi? Ndiwe wakavadzidzisa. Anti unoteedza kwese kunoitwa makuwa uriko. Ndiwe wakavadzidzisa. Ndiwe wakavadzidzisa. Haugoni kudarikwa nenhikikira, haugoni. Siyanai nemakuwa. Taizvebhora uku. Taurai nyaya dzemota uku. Kuti kune mota yakapinda mazana yakapinda latest mota zvikazodai ndizvo zvato zvinotoziva izvozvo. Varume iko zvino number 1 ekucreata maghost account varume. Number 1. Ndakaona meno mwainzi kwa yakafumugwa nezuro akabatwa nezuro anga achipoza kunge mukadzi here kuwa meno nguva yose yachilamaridza varume achizvita mukadzi. Come on, nyatsofungai kuti munhu wechirume kunogara pasi kunocreata ghost rechikadzi kunotora picha yemwe munhu kuzvita ake kuti akunge mukadzi for quite a long time. Vanhu achitokana mapicha emunhu achitonzi lie nice achitonyengwa achitobvuma ari munhu wechirume. Moti tikuindepi senyika naini? Tikuindepi senyika? Where are we going as a country? Tikuindepi? Katike kudaro vanhurume. Iko zvino matove number 1 pamakuwa varume wese kudarika vakadzi. Zvimwe zvinhu ngazvikudarike dzimwe nyaya ndedzevakadzi hadzisi dzevarume. Varume mofanira kuti mukatonzwa kuti ndaita vakuwa ndiri mukadzi wako motokwasa kutotsiura mukadzi kuti handidi makuwa pamba pangu. Unomutsiura sei kana uri iwe number 1 kutotega medium pamakuwa pari kuti makuwa kuti muwe makuwa. Mura pamusoro pezvemapedza moti respect me. Kune mukadzi wawatega kumakuwa, iwe ndi watega mukadzi wako kumakuwa kuti uya kunoone makuwa. Uchipedza pamakuboti kwai please respect me. Anokurespecta sei? Iwe uri mukuru wemakuwa. Vana baba, ngatichinjei unhu hwedu. Ngatichinjei unhu hwedu. Ngative vana baba vakarongeka, ngative vana musoro yemba yacho. Kachiti musoro yemba muripo pakupecha nekupecha. Handika pese pari kuda kupereka sana baba. Ngati make sure kuti dzimba dzedu dzakamira zvakanaka. Vakadzi vari happy pabonde apa. Chandakuzia kuti mukadzi ungainza murova pabonde makuseno yachimuka tsvaira kana chigeza unomuzwa achimba uzati wakabata basa. Ari mushawo. Vana baba vakadzi vedu vakadzi ngavadiwe, vakadzi ngavapiwe mari. Mari unoona ichibudiswa kwai mba chichapera mumba. Kwanzi salt yapera dedi mumba. Baba ndiwani yakabata salt inoita 10 rand. Ndiwani yakabata mai havazivi sendre murume wavo. Sendre murume wavo harizivi. Varume mari yavo iri kuperera pamusoro pematafura vachitengera vamwe vakadzi vachioneregwa achinzi impinga udo idzi. Vachita mukadzi wako cheche haana kana sendre rako ranoziva. Mukadzi wako atoziva kuti zvacheno ukafa iwewe cheko une insurance here une police here une hatona chanoziva. Anenge achikonzi mukadzi trophy wife yengoda kunzi nemukadzi achingoenda basa kuzvara vana baby making machine but chanoziva about you hapana. Vana baba vakadzi vadapiwa mari. Vakadzi vamunoadhimaya muchiemva kuFacebook kana kuInstagram kana panze apa. Vanenge vakapfeka zvakanaka vakadi. Vatika
imari dzavanenge vachishandisa kutenga zvakanaka. Shandurudza mukadzi wako kana waona kuti yoda mukadzi wako apfeke zvimini kana mashotsi, shandura medhemu vako vapfeke mashotsi ivavo kuita kuti usiye mese mese kunodongorera panze. Vapfekedze zvaunoda iwewe. Kana uchiona kuti mashotsi ndiwo auri kufarira, vatengere mashotsi anovafita vapfeke. Kana uchiona kuti uri kuda kuti vapfeke maminisketi, buy those miniskets. Vatengere zvaunoda. Musoro mawivhiwa yavo kuna kuti ndiwanoita, vatengere mawivhiwa iwo. Kwete kuti basi ungoso vachitedzera nemapicture evamwe vanhu nice uchikomenda kumapicture uri munhu wemurume evamwe vanhu uchida kuona munhu akacheda wakutevedza kokupa wako mukadzi achenewo. Kokupa wako mukadzi achenewo. Pfekedza mukadzi wako, tora mukadzi wako kuenda kusaluni medhemu, muda kuti muri kweBrazilian, toda kuti muri kwechakati. Muri so obsessed kuna marume kuti andoziva kuti toda kutotera kuti nhasi vaposta chima ivaya because vano nhasi Fafima unga aposta akapfekei everyday because anoslaya mai Natalie Chloe nhasi because munenge muchida kuona zvakashama zvavanenge vachipfeka. Ndii vanopfeka zvinhu zvakashama stereki vanava. Muchida kuona vakapfeka zvimabikini zvezve, vakapfeka zvimaminisketi zvezve, woto imagine uri pakati makumbo emunhu iye and medhemu vakuonawo makumbo. Votegerewo chimini chovapfeke. Buy that miniskirt vapfeke. Makeup uruna fafanenga kairova ka makeup ya. Akarova makeup aka mabaninga chinondongorera makeup. Tenga makeup dzakachipa upe medhemu dzitsvaka munhu anovadzisa kuti vadzisewo makeup vaite kana iri yauri kuda. Vadzidzise. Mari vakadzi ngavapiwe. Chinonzi imba mukadzi, musha mukadzi. Ndio vanoziva kuti apa ndoda kutengawo kapu ndisa apa. Apa ndoda kutengawo chakati ndisa apa, mumba mapera cabbage, mumba mapera usavi, ndoda kudai. Mumwe murume anoita kunyorerwa grocery kupera kwemwedzi kuti anotenga grocery kuya naro ega kuisa mumba. Kwai ndiri mumarriage. Hapana marriage yakadaro yekuti iwe ndono unoenda nechikafu chitengera mai mumba kuti vazive mai vanotonyora palist kuti unotengerawo nemapads because vapiwe kana 250 rand mumba. Aiwa varume ngatigadzise ipapo. Mukadzi anopiwa allowance yake. Ndiye anoona kuti mumba muno grocery remwedzi ndotenga chii chacho kusvika papi kuti zobata mumwe mwedzi. Ipai vakadzi ava mari. Regai kuenda kunodzidzisa magirlfriends kudriver kunzoko vakadzi chesagoni kudriver. Tangai madzidzise vakadzi vanyu kudriver mumba. Dzidzisa mukadzi wako kudriver kuenda kubhawa nokutora dano mwana asina friends angu okutora unokudropa kubhawa odzoka ndakuda kudzoka kumba okudzoka wewe okutora. Dzidzisa mukadzi wako kudriver. Kwete kuti unoona kerosenzi yari paseri pasure pe-steering baba achimudzidzisa but mai havatozivi kana kuti break riri papi. Havatozivi kuti clash ibasa rayo nderei. Havatozivi kuti zvofamba sei pakudriver. Hapana chavanoziva. Ipai vakadzi monthly allowance. Thank you mukoma Raymond. Mutaura chokwadi. Nyaya yekukontrola murume kukontrola yeye handikuona dinki yeye shamwari kuya handifari yeye uri kutlei uri kuziva kuti unenge mashamwari aya panga achitoziva unhu wako nengikiri nekareta yako. So you are trying to avoid kukontrola kuti handidi zvakazidai handizvidi zvakazidai. Mukadzi atotanga ari mujeri ari mumba make. Imi regai vakadzi vasununguke mudzimba dzavo vanhurume. Siyai vakadzi vasununguke vari mudzimba dzavo. Siyai vakadzi vasununguke mudzimba umu vanhu vechirume. Takuda kutaura nyaya yana baba nanamai mese muri tu. Nyaya yakakosha mumarriage kana kuti murelationship communication for both of you. Sit down and communicate. Sit down and communicate. Whether there is a problem that you think is unsolvable, sit down and communicate. Taridza mumwe wako, taridza nai, wonesa nai. Apa pavakanga zati apa madai. Handi mazvona, wonesa nai. Communication is the key in a relationship, in a marriage. Nyaya yenye kuti pese munofamba muchingonyenga, unofamba chako chingomira pese chingosumudza zvinhu chako pese. Varume ngaisisena inazvo. You can change that wife of yours kuti ave zvaunoda kuti aluke. Kuluka kwauri kuda ikoko unogona kutokuona mumukadzi wako usina kuenda kunze. Mazana kune zvirwere. The same applies to mwana mai. Pakati dambudziko taurana nevarume. Kune zvirwere mazivana. Baba wakabuda wakadai vakanoya negonorrhea. Mai vobuda wakadai vanoya nesyphilis. Masangana imi musanganisa muri tu zvokuchije zvoita AIDS. Siyanai nekuita zvinhu zvisina nebasa rese chihure. Itai izvo zvokuti mucommunicate mumba menyu mukagodzidza kuti foundation yenyu is laid upon foundation upon communication muchaona kuti zvinhu zvenyu zvinokufambirai. Zvinhu zvinokufambirai. Zvinofamba. Vana baba nanamai
kuremekedza respect iri both ways zvandataura zvazvo it's both ways remekedzanai mese dananai mese dlananai mose iwo chidlawo uchidliwawo anditika mese mumba menyu ngamuve mumba muzere nemufaro makunorara namatai zvandataura kuti a family that plays together sticks together pfugamai munamate mese namatai as a family chero musingaende kuchechi mumba menyu you can kneel down and pray bonde vana baba namataiwo namatirai futi bonde renyu nemadzimai enyu namatirai kuti pamunenge muchi zvinhu zvenyu zvimireizvi mugone kulasta pamubhedha namatirai bonde vana baba tizati munogona kunyara kutaurisa mashoko taurira mwoyo mako kuti Mwari ropafadzaiwo chinhu changu bomborolde yangu inoda kuti inyatsomira zvakanaka ndanyatsoti mukadzi wangu anyatse kugutiswa nhasi nda kunyatsa kumugutisa Mwari anopindira hani maona Mwari anopindira dzimba dzinonamatirwa mukadzi asiri ega anonzi anonamatirwa imba newe murume namatirwa imba yako namatiramba yako trust vanhurume nevanhukadzi dzidzai kutrustana mumba kune vamwe vanoita mutemo yekuti yes mafoni tinobatirana handitika koita vanoti mutemo kuti foni yake ndeyake uyu ndeyangu handitika zvinodhipana nemutemo wekuba kwenyu kuti munofambisa sei handitika vamwe vakadzi ndovarita vakadzi musaita zvokusinika muchiba foni dzevarume don't sneak don't go around snooping kutsvaga makudo mugomo munomawana musakana mumba kwenyu kwagara kune mutemo wekuti foni haubate foni yemurume kana yazosiyiwa pamwe musi wakuda kuenda kunoferefeta kuda unoti mune chipla detective mufoni unozviwana zvauri kutsvaga mumba mubva matanga hondo siyanai nekunosnupa zvinoita snoop mufoni dzevanhu kuda kuona kuti mune chii siyanai nazvo kana musinga makagara makapanana mutemo wekuti foni haubate chigaya musi waunobata foni iyoyo munenge muine imiwo vana baba the same thing kana magara makati foni dzevakadzamo musatotsvaka makomo mugudoburu chamawana kana makapanana mutemo wekuti foni hadzibatigwani antika musabate foni yamadhamu seyawo yakadai because ndima akaisa mutemo kadhibaba wemba kuti foni hadzibatwe varume ipeiwo vakadzi ava nguva dzavo please vapeiwo nguva yavo vanoda time nemi haikuna kuti Monday to Friday uri kubasa weekend uri kuenda kudoro woya kwaedza Sunday uri kuenda kubhora mai vanoda kubhota nguva newe vari pamba mai vanoda kubhoti vakuonesewo kuti dhoo henduro redhora donapa kuti mugadzirise mai vanoda kuti vamboitawo nemakuwa vari mumba makangovata kungovatana kungokwirana kungoisa musoro pachesti peumwe chete kudai muchingofadzana chete muchingotara nyaya imboonewo mamuvhi nevakadzi venyu tsvagai mamuvhi anofagwa nevakadzi venyu masi so panofanira nevafarirwa nevakadzi venyu mumboona pamwe chete navo semhuri ngavatoziva kuti no Sunday tinodai vakadzi ava imbovatora muchienda navo kubrai torai vakadzi ava mumboenda navo kubrai torai vakadzi ava mumboenda navo kugochigochuko vambonogocha gezai nevakadzi venyu vana baba iti muchigeza nevakadzi venyu vachikukweshera pakati pemagara apa kwete kuti haunonyara kugeza namai kana kudyara kufamba namai nemukadzi wako murodhi fambai nevakadzi vanoda kudiwa taridzai vakadzi rudo muchiona zvinokufadzai zvokunakiraiwo kana kumba kwacho kunakidza kuya kana vakangofara madhem chete kumba kunonakidza kuya nhasi ndoda kugumira pano I hope mandinzwa kune vaviri vatatu vandinzwa ndati kana vapedza muchinoenda kubonde izvozvi muchibva pano muchienda kubonde kunokwira nako vana mai kana vapedza kushandigwa nhasi chete nekuti vazhinji venyu muchashandigwa zvokushandigwa zviya nhasi muchashandigwa zvokushandigwa zviya ende ndiri kuona vanhu vachishandigwa nhasi pamwe apa kana mashandigwa ana mai maita dhuve maita henyu mhofu yomukono aiwa vane nyanga dzakakura uchitenda bonde rinotendwa kana iri dhuve maita chimama mabhanzi ganda ravasikana zvikazodai hanomaona uchitenda bonde utoda murume achitodzvova achidzvova apedza kushanda achitotadza kuti ndini anomuzati murume akanyatsakushandira chako chako akanyatsotambirira chikapa newe mukadzi akushandira chako chako uchingopedza paanodzvava paine hope kawani unosara wotaura woga vanenge vatovata kudhara ngonono dzakutoridzwa tazati parowa basa panenge parowa basa saka madzimai kwaivhurai malaini alright
I'm opening. I'm going to take only 5 callers. Only 5 people. Because time media farm. And only 5 people. Do you want to doctor? And that phone right you can call. Because in the live young machira. Antika. Saka pa number zama jara phone zeze zamuno phone zia. Phone ipapo. Phone pa number zama jara zone. Only 5 callers. If you want to contribute something, if you want to subtract, if you want to add, if you want to tsuro zvandasirirawo zvaunoziva zvinobatsira mumwe munhu, bring it on. Chatoda nezvoti dzimba ngadzimire. Dzimba ngadzimire. Kana vari bada kufona, fonai. Kwanhasi tagumira pano. China changu chinomoza ari china changu chepa diaries ndinongouya anytime. Ma open lines dzakavhura. Fonai, Kevin. Fonai. The lines are opened. Fonai. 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 Tiri kuda dzimba dzimire. Tiri kuda muchato. Todawo kuti tidzo ma anniversary akawanda. Toda kunyatso tiningirire tihwisise zviri kufamba sei. Rudo mudzimba umu rwakakosha. Rudo. Chikuru rudo. Right, vari peri vari kufona. If you can't call, contribute in comment section. Contribute in comment section. You can write in comment section and we start from there. No, Mukoma Ray, the number ya muri kufona isiri. Mukoma Ray, number yekufona yakapinwa. Muri kufona pa phone andushanisa kuita live nayo. Phone ya muri kufona ndiyo andushanisa live nayo. Ndifona ya pa number dzakapinwa idzo. Call on those 2 numbers. Be it WhatsApp, be it straight call. Kana mukabhaza I'll call you back. Okay. Okay. Apana vari kufona so far. No one is calling. If there is no one who's calling, if there's no one who's calling, then I'm calling it a day, calling it a night. Number is pinned. Mkomare, the number is pinned down there. Number ya pin up as a sap. Number ya pin up as a sap. 084 561 7653. Or 84 561 7653. Guys, kana pasina rukufona, I hope mshano gadzirisa. I hope you guys kana pane angachita mistakes ya mshano gadzirisa nditi. Tukutsiurana. Hapana noti ndatukwa nditi. Andino ndatuka nditika tangotsiurana mune zvakanaka. Nekungokudzana mune zvakanaka because munoda kurimindwa. If we don't remind you guys, if we don't remind you, munorasika kukanganwa kurasa muswe chaiko chaiko. Ndokwa munoita. Saka we need to remind one another at some point. Apo ne apo kuti aiwa skana, aiwa ka, aiwa. I think makadza chidzidzo chamakadzidza pane mukadzi wokuya musuno yapa live up. Live yemusu yevu kuti isusu tukuti tuya kuzogadzisa vanhu vatoya kuzorambana pamberi pedu. After 17 years, I hope you learned something. Makadzidza something ipo paya. Zvakaoma kuti munhu wechirume, munhu wemurume abude achitaura kuti handichade because ndaneta nemukadzi ushu. Saka ngatigadzirisei. Varumewo the same foot. Handiji. Mozoya pana mukadzi wangu akatiza. Akaenda nemunhu. Andimaona.
iwewe ndione ngwadi usiunyadzisa zvauri kuita usagona kubata mukadzi wako kumba uri munhu ari abusive atidi izvozvo. Right. Saka guys, kana pasina morra zvakanaka handichika morra bo guys. Okay, paita one first call afona ngatinzwe. Hello. Mr. Maswera. Taswera Maswera sei? Nyama tora yana kabosha. Ngamu tora udayo isi. Tutara pa so ndana madzimai omambotaura zvenyu but vakadzi vazhinji vanoratidza kugara kuti akuda neboyfriend zvakaita kuti munhu afakta kuhas the change achaluka that appetizing zvaanga ari pazviendana paye akungojairira kuti ndawana mukadzi waachazvichengetawo ndeimwe problem yatinoonawa kuti you understand makuenda kumurara paye mukadzi anouya akakuchekera chiovhorosi ovhorosi ndereko mubetu rukuenda kubasa rukuenda kumaidzi come with something that attracts, something that makes your man wants to hurt you. That's what I know about when I would rather have cards for me to girlfriend. Let me say it in short, I do whatever bedroom. I just run out of the you understand? Okay, the myself would just better cast here. Apart from Machiro. Kanakidza napaita tamba masports pa uri kulisa kandiro kaya kuti maita mofwa akanakirwa ndizvo otora chikwama chawo kana mpiro wawo ofarisi kuri mukadzi kuti aiwa mai madhoro maita zvinhu anasitanakirwa kuenda beba anasitanakirwa kana ofarisi yako mubedroom ndamugara munoti mandiro pasi pemubhedha vana baba sometimes you have to treat them like vana vadiki murume amunakirwa mukadzi vakaita zvinhu noshamisa unokwana zvekutengera mota nyowani. You understand what I'm saying? Vakadzi vanoda kuti vazive mukadzi wako, how to maintain your name. That's how much varume havatisemapwa. Iwewe also semukadzi, you have to groom your husband. You understand what I'm saying? Tesla kuti isiwokumba maybe watakakuroona namaidi. You understand? Maybe murume has never had a man or a father in his life. Maybe akakura ari herera wakakura asina wakoma. Maybe he's the only man vazhinji kana 60. Hana kukuruma yakushitwa makuita so unomudzidzisa. You understand? So izvozvo tinotomusha kwamuri wakadzi totaura kwamuri anasisiperi kuti some of these problems mufanira kuti tibatsira izvo kuti aiwa aupfeke zvakadai aiwa achaita izvi unotiya munhu wako. You understand? And you need kuti murume wako akunzwisise unomutaura zvaunoda. Meeting anoita mubhedhi makagara makakuvarara ye makanda mafoni kusakata kuti kusema mafoni kuti asati kutaura on Wednesday is our day, our date. You know, your husband or boyfriend, let's talk about our life, let's talk about our relationship. You know, kana zora kabuda somuntu kufamba kana mpako ndavunza paya kuti when was the last time you took your woman for the party. This is our sina problem of tonyara kufamba navakadzi. Why? Because you uoneka ngori munhu ari nice dressed and smell good, but your own woman doesn't look nice. Unonyara kufamba naye, saka it's your problem. You understand? Mukadzi can be what she is because of iwe murume. I don't know if you understand what I'm trying to say. Yes. Iwe murume kamukadzi da kuti ndiruke nice ndinofanira kundibatsirawo kuti aiwa kuti amapfeka heda netrouser akapfeka maita makrasha mafarasa otoseka paya kuti aiwa pfeka tokupeisa. Understand? That's how you build each other. Wakutonzi mangwana takutoziva kana ndakadzisona ndipfeke zvakadai ndakadai asi uri kuti mwana chikura mubaka kunge vakarora ine mozva akasiyira vakarora zvavo vakarora unochiya kuti munhu ari kubva mumwenaye mapfekero kuti munhu nhango muganga abva kupana anomuchoga ari pauzimbabwe akapfeka zvimaskechue kuti munhu akubva muburi. You understand? Saka vakadzi for the important role to play as well. Handisi kuti tite vanamai venyu isu you talk to your man. Unomuencourage. You want him to smell good. You unomutaurira kuti baby, ini I'm going to take a strong shot because chikadzi maperfume angu. Give me some money, I'm going to buy something for you. Shaka can only marry once in a while umutenga uchipi surprise. Do you understand? Then
nyaya mambotaura kuti mwayaona yandabatisisa futi nyaya yemakumbezi vandikudzisine hakuna murume asingafaniri kutya mukadzi wake. Limite sajeperu zvenyu varume vari pababa vavo vakati makaiyepa oda hari kutya mukadzi wake oda kutya kuita goda vanotozvida kuzviita but pane problem imbo yekuti tinova mukadzi vatadza kuzvichengeta musaso uda kuisa munhu weti kumwa kuti vangodahaveakutokutofu kodza varume hanzi foni yenyu iri paloud-speaker here tisai paloud-speaker tisinyadzonzwa aiwa haisimbori paspeaker haisimbori paspeaker amino tiri kudhika iposition atenge yanganaakunesozvana aka ichiri kungodaro zvanani saka varamusende kuti nesu varume apa ndokutaura chibata-bata kwese understand isusu varume tine program ofoto kuti murume ofanira kuzvigezawo kunazosmelo nice usati wapinda mumakumbezo kwabva kupawo hati akosongorara mumakumbezo mumwe mukadzi angaboendawo godown oniyo understand saka utsanana huri pese isusu semurume azvisveketeyo iwo mukadzi kana kuita mutemo munhu apana anopinda makumbezo asina kugeza baba apana kutoziva murume uda mukadzi anga ati munotiza kupinda makumbezo asina kugeza you understand then nyaya yekunzwisana bhodhi yemunhu ndambonyora musamazviona kune pachirungu chinonzi hikis nyaya varume vazhinji vakati vavhudzi vari pano vangane vakapedzera kukisa mukadzi wake muuro makaoma uzava mukadzi akanazogiswa munhu kana kumuruma svoga havabva zvikuitira muzvigo wazvoga kana abarare munhu. These are some of the things that munhu anonzi murume wangu it doesn't last for long. There are certain things that you do iwo zvinota munhu aramba achida kukura anewe the whole night non-stop. Of course hamungamuita musingamiyekita munoita pamushamba muchikotsokeredza muchikotso inonzi long play LP. Why? Because maybe muchitamba mese muchita mafoul players muchisa mukadzi uchimukisa uzama rako uchimbomutenderesa tandeumo uchimbofamba pabhebhi uchimbomudayo. Let your woman be your bitch in your bedroom. Let them be your whore. Dali hure rako mukadzi wako murume mujambise baba aiwa vavasati vaneta nhasi kurara pano chichastaira. Why siri vanofara mubhedha hamurara pamubhedha chete rarai kana pasi pakapeti mukicheni kana vana vasipo kana kugadi siri kugadi kusiku anoda kuona gadi kuchiva munosuwa kwega vana varara usiku mokuenda kuoreza kupezerani mokuti mukona munhu wakuti dewe yaizvi 2 in the morning apo nokusina kupfeka wakusungira kazambi wakududza zambi kuti kwaona chitamburuma zvakada zvinotinakidza zvinotinakidza but kana hari kuzviita kuti varume kuti akazviita vanhu vati mukadzi wakadzidza kuti izvozvi zvihore izvozvi aiwa you are very stupid uri murume wakadaro iwo uri very stupid mukadzi haasi kuti ari kutraya kuita spice azvinonzi you are trying to spice your sex sex life yenyu because yanyanya kuita mapedza maenda unoona vapana vachizvichitika dza vachizvitora mukadzi zvikuru asinowa hapana chitika atambise nyaya yemashira vanorowa mukadzi mari mukadzi achima kuti amai anorova kuzimari mukadzi achema kuti amai tikufuna uri mwari pano when was the last time mukadzi wako vakachema kuti amai aneubeti zvibvunze. When was the last time smelo mataura nyaya mukadzi apana kusura inotoka kuti mukadzi wangu ndaraso mukuwa cheche paso mukuwa cheche kana toti ndaidi toti koza kuti vakadzi kwanzi kuite dhoti uko kana marohwa cheko chekobva kutsvaka dhoti kana manyoka chaichaichaicho wapedza kudaro utora mashitsi mopisa maibhorisa kulonzi otsoka funumesa mashitsi manyowani moti nayo nyaya ndiyo kusimana munhu anasoutaura kuti baba nasi mandiroha nasi takwana mof please thank you very much mof shava and guess what mangwana kusenga unowerwa breakfast yakapedza inenge nekaliva iyi ari pakubikira mukadzi zvamatauraunza mukadzi achiimba panze paibeka ari kutaura kuti inini asikana kuba kwangu kuri right zvangu zviri correct asi wakaona mukadzi atena akufuratira mubhedha mapedza kurova sex hapana zvavaita afana kukumbundukira afana kuona pakakubata kuti please don't go ndinokuti kana makadaro kunomvaniswa kuti I'm coming again apo after come because of the after effects
hapana vana vadiki pana banasa. Ayo hapana nhasi no under 18 hapana. Gataso atauri tunaso ka. Bosi wakomana zvinhu hapana zvinhu vamwe hapana zvinhu vatika. Wataura pasika. Wakaraso bata basa. You see, it's not about the size. Bosi wakashona kuti anzvonzo anzi ari mamusibaba akaswa ashiwa. It's how you use the weapon. Uzotara. Unomubata mukadzi wewe unasozvama. You need to know the soft parts of your woman. That's what I was position yemukadzi wake yakamira sei wakona zoti apa kasvika unozoti nhasi ndakasvika zvokuti iya unozwa wakaona mukadzi aita ungarohwa nestroke mukadzi aita ungarohwa neasima utanga utadza kuswema so unozoa kuti ya nhasi ndamupasaidza kana wakazobuda wakati hakuna kutamba kuna shamwa dzakano kuti baba principle endaizve come back even tomorrow because afara she's been satisfied. Asi wakona mukadzi akachikora chikunetsa achikuti musaende musabude hausi kumusatisfya. Ende imwe nyaya futi murelationships smell hakudi masecret. Yeah, true. Wakarora mukadzi wako must know your pay. Mukutambira mari muudze mukadzi wako kuti pay mukutambira mari yakati. Iye mukadzi achiudza murume wake pay yake. Unondora kana chibatsira mai vangu musha umina wangu musha. Let's talk about it in our marriage. My mukadzi or husband must get a problem. We need to help. What do you think? You discuss as a family. Something always said. What I don't know said trust here to and you know what? Kana basina trust smell kana 6 years ago boy. You understand? I don't fake it mukadzi. Mukadzi muri very dangerous. Let me tell you one thing. When you fake mukadzi motunda ine musina kutunda. Yeah, sure. Because when I go power. Uzotona why ndakupoa because pane zvakawanda zvinongowa discover kuti baba vakuti chika navi uzisa ini naurada heavy mukadzi wangu kuti apera 10,000 ini ndosva zvotoda pamba panapa chiita imesi pamba chiita budget chiti kubhadhara kana iri mortgage kana iri magetsi ndokwangu nedstv nezvimwe zvozisa mai mwana kati ita zvamunoita kuda kuti murume achisondo chipiswa maoke inoime matori murume akotenga nyama murume akuti magrosa murume rudzi unopenga irewo unopenga murume rudzi murume atenge grocery kana mukadzi anotenga grocery murume atenge masvitse mumba murume atenge matikeke emumba murume atenge sipo dzedzokizora dzinodiwa nevana amai ndobasa ravo ipa mukadzi mari kati kuti mai here is the card you know the limit you know mari yatinayo kuti munozaita maakaunti zvinobatsira sisipelo once wadaroka you live a very free life. Ukakuda pato hapa mkazi atakufunza kuti muri kupi musoka nguwa send location because she trusts you. You know why? Because you've given her the trust from the word go with your finances. You've given her trust about your family. Which means my one problem. My other is going to grow up one. Maybe let's help. Asoka munjenga trust is there pay. That's what I wanted to say. Someone with one thing, communication is very important. And the Buddha Pachi, Mara Machira, my Microsoft, the Rotomata, doesn't have nothing. People are not so please. Tell him, tell her, I want to ask Mamma or I'm talking now. Action. Why are you talking? Because I'm next level. I'm shocked. Let's learn to surprise women. Mari akatipa responsibility. We need to spoil them. You don't spoil a woman with money. You don't spoil a woman with the material things. Just Rudo. You know, Rudo. Once in a week, you take her out for dinner. Dinner is not expensive. Let me tell you, you do some certain things simple. So good, I don't know if you know what my husband so always surprised me. When I started my men always surprise me. Why? Because what makes us breakfast. When was the last time you made breakfast for a woman? Breakfast on a Sunday morning. When was the last time you did that? When was the last time you took your wife to the movie? You need
But you understand? But what I'm trying to say is the kind of movie that the better to move, but guess what? I don't want to far out. I don't move, but I don't know what it's I don't need. You understand? This is what I'm talking about. So I as far as science, some men might not agree with me, but this is a fact. This is the truth. Yeah, true. Please, simple things can make them happy. Once one part of that, guess what? Yes, all night. Yes. Yes, so no poor, sure you say. Sure, I love come away 1 minute to show. You can go because one father that's why it means a lot. It's like a communication, trust, and love. And it's simple in 3 years. And 6. Because I don't pay you because that person are taken. Because that boy who made because that's when you saw playing. Totes as uma pinda na área, só não tem não, só não dá muito dois anos, só música, não sei, a gente pode dizer hoje, não, o que pede mais pontos, posso pintar na área, a gente eu não vou mentir. É disso só. Sabe, you don't have to take time with 1 hour now. Because I don't know what do you understand? As you just need to know my techniques. These are techniques. So that's my 2 cents contribution. Once again, thanks. Thank you again, Mkoma. Thank you, Maspeza, Masports. But me and the Kunzong Gavansk. But it's you know the one to smell that. Talk to one day to be the conference about talk to a room of my guys from Korea. You know, I want to talk to the man. That would be very awesome. Remember the conference in your room, the Vakats Tisipo, which pets an Amiga can put a WhatsApp group, and you never may come and get no, in I don't mind, I'll put my money in. To me, the let's go. Oh, Mumbai, weekend out, you know, I make a Macona, hallelujah, this is says, eh? To us, our story is made because we owe a lot of apologies to our family. True. And wives and sisters. Why? Because that's one must be made this, must be this, must be. But at this you understand. So let's start to make a difference. I don't know how you go. My love, my life was smaller than 1240 maybe. That's my love, like if they agree. Oh, Varkumaya, my love, never likes Vanurume, Varkumaya. I'll put my mind. But I can make way. South African daddies or something like that. One of the lodges for weekend away. This also. Guess what? You don't even need to know what that's talking. Don't go on make it take a good time. You see the testimonies. Aiwa. I will do Aiwa. Tunato ida men's conference. Tunato ida yote mbona tumoji day. Treat the men's conference day. Like that, don't mind to treat. Do one in South Africa, one in Zimbabwe. No matter any other. Morning, son. Understand? So I don't want to go on tonight, but that's why I said we can talk. Yes, man. Right. But I'm in Danya too much. Somebody wants to or the people change your diet. It's let me tell you one thing. What you put on your body can also make a difference. You understand what I'm saying? So I want I can make it. It's what you eat. Unaanza question the program, you know, just say that you know, show 1,000 as kind of how much you have this all the time. That's why it always brings out. Because you can remember more. Start with your man.
like you zvakafanana nemaapples aya maorange sadza imamo wasi here roxbebo ndandoda sadza everyday kana ruviri pazuva sadza sadza uritauri zviri kufamba sei we need to change that mindset. Asi kuti musamwewawa musadye sadza rei but itowo zviri professional unogavherawo unocontrolawo what you eat izvozvo zviri very very important. Isusu mazera edu aya takura manje zvese zvindakura kumamosakuti 60 ukange pakamwana vasara musidira ukatetedza tinovapedza vakasvika mudhara anobara rwandi mudhara wenyu why because takuziva we know musazotorerwa vakadzi venyu vapanozvidika vapanopatara nomusinga hatina utsidzi munguva mudhara akasangana mari anoziva kubata mukadzi nice kuporawo mukadzi anobatwa segold saka learn to treasure what God is installed upon you. Mwari akakupa iwewe right yokuti iwe mukadzi takupa mwana wamuchengeta. And one thing musadadona vakadzi wo for 3 children one thing kana murume wakakunetsa usamhanye kuenda kuna nadete kana amai kama go on your knees pray war room taura namwari kuti mwari mwana wenyu andinetsa sinere mimodhara mota nyichikosika mota pafunctional benzi ichikomota amaroko yakagadzira PW yanditya tinoti makatora amaroko kana yakubenzi anegadziri you know why because benzi nokuti we don't know vehicle is not made by us. The parts are not our part. We don't know the mechanism behind this vehicle. So you must take your away to perhaps work on. All the time. Talk to God and pray about your mate, pray about your relationship, pray about your marriage. Don't secret. And my phone kana mushaazodana nachachipati apera foni afana kugara nepassword haipapa ndandazwa ndadzivanhu vakawanda machikapa kana foni yako chine password mukadzi murume akatiteerera anybody who's listening under my voice right now if you see the password on your phone and your husband also that means hamsudana namuchikerana kuwadirana hapana rudo I'm sorry to say why do you have a password on your phone? That's my name. Why do I have a password on my phone? What is it I'm hiding from my partner? Amen. Thank you very much. Thank you. Mapedza masports apasina chokuedzerana tapudza. Thank you very much Mkoma. You're welcome. Bless you. Right. Mazvinzo akawana keresenzana na Sylvia uko. Mazvinzo aka hanzi ndabatisa point yekuti kwanzi kana ukanyatso kupombiwa unofa kuita kadoti kana manyoka wozwa kuti wanyatso urwa chaiko ende pataga point dzakawanda hanzi varume mafoni checho vafanira kuita password mukadzi gapiwe mari anditi so vakadziwo mukaudzwa kunzire varume venyu muchibikirawo varume muchidi aiwa mabatwa I think masports mamanzwa pa vataura chaizvo zvine musoro chaizvo anomaona wataura chaizvo pafoni password mwari kuti aiwa kweno unogona kurasika vamwe voti foni inogona kudii zvavakwamuri but no secrets mumba ndozvachitaurwa no secrets mudzimba handisi kuti pane umwe rada kucontributa kana pasina tivati mangwana tiri kumukira kumachechi plus 12 dzachaya we need to pray 12 dzakutochaya dzisara 3 minutes. Do we have any contribution? Do we have any contribution? Hans to that CV yavo. Wow, I thought I heard him saying ndine munhu wangu. Ndenge ndazwa chidaro. Any contribution? Anybody to say something? Right. Kana pasisina guys, thank you very much for being here. Anditika adzidzawo asinawo kudzidza ndezvenyu. Kana mungodziramba muchidzoka muchidzimba dziri kuputsika dzimba dziri kuputsika tichimbozamawo kudai wakomana look at the time 12 chaidzo
unenge uchizama nepose kuti handidiwo kuti imba yemadhayarizi iputsika, handidiwo kuti mamarriages evamwe wangu aputsika. Izvo zvandinoziva shoma izvo ngatibatsiranei. Iyo old school isi yatichengeta veduwe inogona kukuchengeta iwo futi. Torai tsika dzechinyakare dzamakaudzwana namai venyu, chimbodzokerai back kwadziri, mumbosiya tsika dzekumagrupu, mumbosiya zvamunonyengerana muzvikona mumategging enyamunenge muchiita. Charity, munondibata pafoni yangu yeWhatsApp iyai. Handika mumbosiya izvo zvitsi zvamunenge muchidzana nemapeer pressure munopanana kumakona uko. Handimaona mumbouyawo moti tinoda kumbotedzera dzidziso dzanambuya ivava, timboonawo kuti zvinodi. Mumbotedzerawo muone kuti kudzimba dzenyu zvinodi. Mumbouya muchitipawo testimony kuti papa ndakatorawo chakati ndikaitawo kumba, kana kuti murume wenyu wako chai ambuya chiti ndoda kumbotsvaga sisimeli vachivavo. Sisimeli kumba kwangu makashandura kumba kwangu kumukadzi wangu aidai patiko zvino kwakudai. Hamuoni kuti nyangwe neni ndinofara zvinonakidza. Pane kuti mungozoya pana muchiti ukaita yakuzorambana. Guys, ndoita mutumwa wokurambanisa vanhu, kuita angel of darkness yekurambanisa vanhu. Hamuoni kuti hazviiti. Tinoda angel of light inouya ichibatanidza vanhu. Angel of light neshora taiwa imba yangu yakatomiswa naSisimeli ivo vaya. Ivo Sisimeli vanogara vachitukwa kuFacebook nevanhu ivo vaya. Vanogara vachidiva chitwa so. Ini kufunge kumukwa ndakadzidza zvakawanda kubva kwavari. Indadzidza zvakawanda kubva kwavari. Hamuoni kuti zvinoitawo value. Zvinoitawo value. So handingauyi panapa ndizoputsa dzimba dzenyu, but ndinoita kuti ndiuye kuzobatsirawo nekungokuonesaiwo pamwe pamunenge tingati hazvina kana nebasa rese, hazviti affect, kuti zvinogona kuaffecta dzimba dzenyu kana nemarelationships enyu. Handitika. So guys, morara zvakanaka dzakana 12 ngatinamatei tirare tobatana mangwana nyama nemweya zviri panhu pamwe chete. Mwari akuropafadzei, Mwari akukomborerei, Mwari ave nemi. May the Lord's angels be with you tonight. Muchengetedzwe. May you be covered with the blood of Jesus as we are going to pray right now. Or maybe we should just pray popano so that we cover everybody. Because chetaura kuti takunonamata and people one of vataenda kune mamwe mapeji akasiyana. I think we just need to pray zvedipo pano. So if I'm just to cover anybody, then I'll leave my personal prayer ndandega. Tichingoti aiwa. Father God, we thank you for the wonderful day that we had. We come before your throne even this morning, my God, for you are alone is God. Father, for you said unto your word, every knee shall bow and every tongue shall confess that you are the Lord. We are coming, Jehovah, before your throne even this morning, my Lord, confessing with our own mouth that you are the Lord. Father, thank you for each and everything that you do into our lives. Father, we thank you for the mothers that we have, my Lord. We thank you for each and everybody's life, my God. Father, we speak life upon these people, my Lord. Father, we speak prosperity upon them, Jehovah. Father, we speak, Jehovah, healthy upon them, my God. Father, we say, Jehovah, no weapon fashioned against them shall prosper. Father, I cover them with the mighty blood of Jesus even this morning, my God. May you be with them as they are going to sleep, my God. Father God, I break every arrow, Jehovah, that the devil may try to use, Jehovah, to them, my Lord. Every gun that may try to shoot them, my Lord. Father, I neutralize it, Jehovah. I paralyze it right now in the mighty name of Jesus, my God. Father God, cover them, Jehovah, with your mighty blood. Father, protect them from the evil powers of darkness, my God. I say, Jehovah, in their lives, my God, whatever they are going through, Jehovah, that is not okay, you know, my Lord. Father God, Jehovah, give them comfort, my Lord. Comfort them, Jehovah, in the mighty name of Jesus, my God. Be with them, Jehovah. Be their comforter, my God. Baba tinona mata mustara Jesu chiti mangwana na nasi vaichire zvakanaka, Jehovah. Pawanomuka wamuke nemweya wenyu vafambiswe nemi, Jehovah. Ive mutungamiriri wavo pane zvese, Baba. Mufambe navo makavachengeta, Mwari. Baba, mukukanganisa kwatinoita sevanhu venyama, Mwari, tiregererei mutitsiure. Titsiurei, Jehovah, batinzokutaura kwenyu mukati moupenyu hwedu. Tega tigoni, Mwari. Baba, we need you, Jehovah. We need your guidance, Mwari wangu. Tinokutadzirai zuva nezuva, Jehovah. Asi Mwari wangu munotaura kuti uyai kunyange zvinhu zvakatsvuka semucheka mutsvuku tichazvichenesa semazai echando. Tiri pano, Jehovah, mangwana nanhasi. Titirewo nyasha, Baba. Kwamberedzai, ropafadzai maoko eumwe neumwe ane chaanobata, Mwari. Aropafadzwe zvakare zvinhu zvavo zviendeke. Mukati medzimba dzavo muve nemufaro. Mukati medzimba dzavo, Jehovah, marriage dzanga dzakuda kupwanyika, Jehovah. Baba, tinosila the deal again, Mwari. Chiti, Jehovah, dzoredzerai marriage dzavo, Baba. Ngatidzokere panzvimbo, Mwari. Chivaimi mutongi wemarriage dzavo. Chivaimi mutungamiriri wezvese, Baba.